kwaivhura yemalaini asati abuda pamweri ngawo. Pari kunetsa guys, kuri kutonhora. Itai tea, itai coffee, itai tea, itai cappuccino guys. Itai tea, itai coffee, itai cappuccino. Kuri kutonhora. Anditi itai tea kuti uvane zvakanaka, right? Maswera sei mamuka sei salibonani dumela madegwana budhi guys, how are you? Tasangana zvakare pachirongwa chepati 1 yedare ramadzibaba, dare revarume. Handiti right, itai muchitega vamwe guys, tisvike pa 550 tibve tangotanga. Toda kukurumidza kupedza guys. Ndaneta kuchechi uko. Ndaneta kuchechi nasi, it was a long day kuchechi. It was a long day. Pane zvino wigi ndo kutonga zvi. Pane zvino wigi hatisi kumira nayo. Pamberi newigi kusvikira kusvikira Satani ashotwa. Katia, you were here yesterday when the prophet said he's at a funeral. So he's still at a funeral. I will talk to the brother tomorrow to see if he can schedule some time for you guys during the week. Any day during the week that he might be free. And then I'll tell you guys kuti varikuya mangwana varikuya nasi gadzirira kati varikuya nechitatu, then you get prepared. For now, kora life kuwatanga wo life unoda kudziwa kora kuti iwe kora usaita life kana indichitawo life kuruda kudizve zvakurawo futi kwai kudiko icho jona chimwana chake chakafanana Justin, makambozviona? Aiwa wiga ndibvisi hawi ndombo ndichiri kumufamba nayo. Chimwana chake chakafanana Justin guys. Ini live yezvigumwe andina dhiri nayo, andinyatsi kuiwisa tiri kumbofamba sei. Ndikungowa kuti kuya unoita zvigumwe asi ndamboona wakanotengesa. Ndichamuudza kora. Pakuzazoda kupfeka bhurugwa mani kuraura. Kuchida ndochida panyaya kudagara kakazoshamisa pendi apa. Pakuzogara nependi ndo panongozondikuona vedu. Ukaende munomuda. Ndomuda. Ndiye munhu wandakawa kusocialite wandakawa kuda nemwoyo wangu wese vedu. Then ndiye munhu wandakawa kuti ndomuda nemwoyo wangu wese masocialite ose nekuti don't care attitude hana basa anongotuka kangozvinyararira hana basa nezvakawanda anenge achimboita yari kuita bhegi rake richingopinda isi tichingohukura tirimo mucomment section iye achingoseka zvakachingopedza kuti jaivhira saka muda munhu akadini guys danga ari masimba zvo tichituka so tichituka ikona futseke yokazoda iwe kazo zvino hana kana shungu right. Plus, it's hard as a single mother to survive. Kunimwe nyika kusiri kwenyu kwasina kana hama. Hamana. Izvo atoipa 15,000 utora izvo. Atoipa 15,000 izvo zvangu baya live button rake izvo. Hanomaona. Kune akatengesa ne audio. Mane zvema audio zvasizvo kuti munhu newono gona ngesa audio here. Inoda munhu anouya achitara chigumwe changu ichi achititira video calling kuti chigumwe ichi ndakatengesa. Ndozvandodanya soda kunzwa nokuti zvevideo audio ndinogona kutoita video audio yangu kuti vedu kama musatengese zvigumwe mufunge ndakaenda kunotengesa chigumwe changu kune vakomana vandakawa kuHarare uko ndikapuwa mari asi izvo chigumwe changu chiri kubuda nyoka dziri kungofamba ndogona kuita video audio rangu ndikarilikisa rikatanga kutofamba anomaona rikatanga kutofamba saka tiri izvozvo anomaona kwaikorano ndisvota I don't know what she offers at all. Bella Scotch ini nangu kwandirika she offered kwandiri confidence. Konfafa chako mwanane confidence 1000%. Ndozvo zvatangofarira. Hana pasina kuti muri kumtuka indi ani ngakatoshama kudaro. Animona. Ani ngakatoshama kudaro. Confidence adzitu nevangani kaizwa natema dziti nekutukwa kwatinoitwa kunoitwa natema kana wakashama. Kasa kana shungu mwana kana tuyaka chingu. Kana kachitojamba kachitovhura makumbo kudai. Kachito confidence dzose. Ndozvo zvanongodinspire. Confidence, she knows how to hustle. Anogona kuhasla. Anogona kutsvaga mari. She knows, that's a real definition of a hustler mwana uya. When you portrait yake zvakagadzira zviri 10 zvakuti zvakatengwa the following day zvanga zvapera 1000 each portrait. Vamwe vachingokura kuti I don't want you in my house.
I cannot have your portrait in my house, but zvakatengwa. Kune vanotochida ndakatoshayawo 1000 ndakatochitenga. Haitochidawo. Hanomaona. Ane nharo uya imari yanenge anogona kutsvaga hanzi mutoriro. Hapana mutoriro paya. Hapana kana mutoriro. Hana kana mutoriro. Hanoona anogona kutsvaga mari. Ende lesson yekumasinguzi kuti kuramba wakabatirira pamunhu kumasinguzi kuramba wakabatirira pamunhu chiti kwanzi munhu anozondidai kora angatodzikiswa nezijustin rake ndiro angatomupedza career anoona uye zvinooneka kungobuda pakabva pana Justin paya achinda kwari endorsements after endorsements maimwana mashows after mashows. Kuna vamwe varume vanotokunzira bad luck mupenyu, koita vamwe vakadzi vanokunzira bad luck mupenyu kuti wanga uri wega you were doing so well zvinhu zvako zvaifamba warori wane murume uyu maimwana apasisina chichafamba maimwana because murume uyu akanouya nemhepo dzakakayaka kuti njwani mame vanhu vamwe chete mhepo dziya dzakooparita manje hauna chaunoita. Ndise maplace kuvakadzi kune varume vaishanda zvakanaka napachiita mari dzavo vasipo arora mukadzi ari kubvawo kwaari kubva zvauya zvasangana mbamuya mari inoita kunge yasungwa kuti nti munozviziva mari inoita kunge yasungwa kuti nti maimwana mari hakuna mari ichafamba kana kudii because type yemunhu waunaye handiti type yemunhu waunaye atori nemunyama wake wanoda kutosudurutswa ane mweya inotoriwo paari isingadi chakanaka isingadi progress. Kune vanhu vakadaro muupenyu guys mahand break ariko mahand break yevanhu vakadaro mukati muupenyu gari makazviziva izvozvo. Hanomaona ukaona zviita sekudaro zvitsvakei handisi kuti rambai vakadzi kandi varume venyu nokuti mwana zvakadaro handika tsvagai deliverance tsvagai deliverance. Tamari wakazotengera here mwana uya cold yake wakazotengera here mwana uya cold drink yake right katipindei pachirongwa tisikuda kunyanya kugarisa nditika right guys tamurisana tichiri pamwe chete hanzi I also love you haikona kuzongomuda kana musingadi weino kumusha kwenyu mungozoda korawo kushe kwenyu kana musingadi weino kumusha kwenyu makuda weino kumusha kwenyu handiti kufona kwaye kudikwa ndopinda pachirongwa alright right nyaya iripo ndeyekudai so guys nhasi ngatiteererei varume we are going to take varume vese vachiuya panapa ndika vachitaura maproblems kuti nyaya dzenyu dzakamira sei anditi zvavari kushuvira mukati medzimba mamistakes zviri kuitika mukati medzimba makatanga muchidanana zvakanaka muchiwirirana munhu achibva kubasa waimumirira kugedhe handiti munhu achisvika mumba waimukurira bhutsu namasokisi munhu aitosvika chikafu chakagadzirwa dediidyai hanomaona chakatosetwa tebhuri iri mudining room handiti pakuenda unovata kutosvika mumatedzerwa mvura yenyu mubathing room mutabu chindai munogeza fo mubathi yatonigwa zvese kana kuti pindai mushawa handika varume kwanda vane zvemanikirwanda zvemashawa pindai mushawa vopinda mushawa vopedza handika vochekwa nzara and everything moenda kunovata zvakanaka chii chakachinja kuti iko zvino varume vazouya toda kunzwa handika varume vachitaura I hope kuti muri mose nevarume venyu nevakadzi because iyi show iyi ndeyeboth handiti so tichaona netime yedu kana time iri kuti permit handitika we are going to take both vakadzi nevarume kana time isiri kuti permit we are going to listen to varume just to listen tichikomenda netuti mucomment section tisinzwa zvichemo zvavo handika then we come back tine dare remadzimai achipindawo varume vakateerera then we will have a show nokuti handisi kuti one day ingapera nyaya then we'll have a day rekuti right today tanzwa both sides tanzwa uku nhasi muri kusangana pamafoni apa muchidi mambopopota here nhasi simeni hindava nai ele handipopotini wakambotona ndichipopota indava ndibvunza zvekupopota rai indava ndibvunza zvekupopota handipopoti ndotaura voice rangu riri loud saka vanhu vanongasingahwisa nongoti munhu ari kupopota but ndensingapopoti nechitotaura because voice rangu ragara ringori loud andiwana saka ndinenge sati andiziva ndinge chida kupopota waudzoti aiwa hakusi kupopota ndo voice ravo iroriya rakatoshanganira nderemasesi right so ndisirewo number guys in comment section hanzi sometimes it's mean that yes ndozvatiri kuda izvozvo zvatiri kuda right saka ndisirewo number guys in comment section ndisirewo number mucomment section dzekufona dziya inandizika nemusoro ndaichitoti babe kwangu ndasachenga vachifona varipo zvino vazonda indandakangamwa kuti gara zvaizvo vari kuenda kunoshandira somewhere for the whole week vachatozoya Friday ndandakangamwa saka vabuda manje vachitoenda saka vari muroad tinoti kwavari kuendaisa about 2 to 3 hours anzi namukoma moboys I'm the first caller alright isai number guys isai number right thank you Nomet
I love you. I love you no matter. Right. Saka number ndaisa apa. Anditika. Aipapo. Saka udawo ndidena kuti ndipopote kuti show ina kizokwanewe. Right. Saka guys, ndaisa number. Chagachiche tinzwe. Vakadzi mu comment section ndoma muchakomenta muri. Ndiri kuti apana kufona chero katsva sei, chero mukabikwa sei nevarume nhasi, chero mukakangiwa mukafuraiwa sei, atisi kuda mukadzi anofona. Please do not call. Tikuda idare nevarume. Saka varume muri you allowed nhasi uyai mupedze nevakadzi avo. Uyai munyatsotsika chaipo uyai mudire rizare. Muri kunzwa mukasirira menenyu. I'm just trying to help you. I'm just trying to help you. Mukasirira menenyu. Nyatso uyai mudire mutsike mukadeni. Ziri paka mwana yangu otsika mukadeni vanhu zvokuti hapana kungepopera zvakanaka paya. Papa sina kumira zvakanaka paya. Animaona. But zvisinei haisi nyaya. Animaona. Nhasi munyatsotsika chaizvo. Tinyatsoona. Hanzi naWilliam tiripo. Yes. Animaona. Saka hanzi I wanted to be the first caller. Vakadzi mbomirai. Nhasi muri kumbotsikwa, muri kumbovhunwa, muri kumbopetwa muri mucomment section imomo. Antika. Right, varume number yakapinwa 491. Nasi munochiona asi vakadzi amufoni. Keti ne link lako chimbomira mbijana. Chimbomira number iyo vanhu varume vambotora number irapo vese then ndozopina link rako. Saka ramba uchingorikanda mumakomenti imomo. Ramba uchingorikanda. Ndoda kuzobvisa number ndo varume vakumbofona papa. Hanzi vabatanya anovhunidzwa here. Vabatanya vachiri murume here. Handi vakabviswa vachina uyu. Right. Fonai guys, fonai. Nasi number ziripo. Number ziripo. Fonai tuone vana mkoma trust muripo anzazi trust is 054. Right. Fonai tinzwe tiripo pakunogadza dzimba dzenyu nasi nema relationship yenyu. Fonai tinzwe problem iri kuitwa nevakadzi mudzimba kuti muzosvika pakuti makoenda kuma small house. Akataura mwana wane zuro. Aitaura mashoko kakunge ari kuchinyaka vachitaura zvinhu zvinoitika. Zvikanzi munotosara muchitukana nema small house kunonakidza because ndikasvika ku small house ndobvunzwa kuti baby wahla here. Ndisoro dzandina kuhla. Kwai chikafu chine chakatofuraiwa chirapo. Kwai kune shamwari yangu yakataura kuti vedu vekumbaku. Kwai akadla mufushwa chacha mufushwa. Wanga wabikwa munhu akati vedu we mufushwa unonaka uyu. Kumbaku ndawane kudla mvura. Hanimona ndawane kudla mvura uko. Handimazvona. Saka zvikanzi kwanzi tinoiti kuma small kuma girlfriend ekunzo kwai tinoiti gwa yose. Vakadzi kumbaku era chaichaiyo. Inenge iri era chaichaiyo. Handisi ndakadaro. Mumo wewe chirume aitaura nesuru. Right. Saka fona itinzwe mukoma moboys matimoda kuvhura musangano fona itinzwe. Kwanzi nasi pano chamunhu majerato ana bhangu chichi. Saka chifona inamba ndakapina. Chifona itipinde munyaya tione. Ari piko mufana wangu ane zuru akuvhurire musangano because muri kutya. Anzazirona kuti chifona imala intavhura namba idzo zirapo idzo. Chifona tuone kuti zviri kufamba sei. Chifonai link rake tirari kukanda umo guys kune vanofarira nyaya dzevanhu vakadzi vanouraya vanhu vaya varume vanouraya vakadzi crime idzi anoita nyaya crime mwana uyu nyaya dzake dzinovhundisa asi dzinohlisa asi dzine dzidziso kuti uone kuti unogona kungoraigwa nemurume wogere naye uchiuraigwa insurance money kana kungoraigwa imba. Saka mufollowe link rake iro. Follow the link munoona zvakawanda uko. Anoona follow the link munoona zvakawanda. Right. Fona itinzwe vana bhangu fona itinzwe handi mati hamudi kunzana bhangu moda kupedzera vakadzi nasi ndavhura malaini makutya futi kufona namba dzekufona idzi dzakapinwa apa idzi pazasi pane comment yakapinwa apa idzi dzakanzi 064 iyo 084 561 7653 ndio namba dzacho idzo dziri pazasi dzakapinwa idzo fona ipapo madziona. Kwanzi vakadzi vemudzimba munenge muchingoti everyday kwai kusaroko kungorashigwa rokoko kwai ukabate zikiti kudai odzi vano ndakaneta chibereko changu chirikugwadza kuti udaiso chibereko changu chagwadza everyday kwai munhu anenge achikunyima chiramba kwai ukatoenda kusvika uchitobvunza kuti bebi unoda kangani nhasi uri kudii anzi naDavin Poti nemasoka ndiripo fona itinzwe iyo ndakabvumirana neweya yekuti vakadzi vanenge hei chibereko ndakaneta musana wangu azogwadza ndiri kwamusoro iyoyo 100% iyo ndakafara singaiti vakadzi ndozvavanoita.
zvatinoita impact. Alright, rekai zvedu tinzwe. Hello pachirongwa. Hello, handadzimai imwe foni zimasuri, dzimai imwe foni. Maswera sei? Ndaswera, right. Dirai rizare ndakavhurira, musasiye, mukazosirira motokari yechichi, indati ndapemuka nokuti nyatsotsikai konzi chaichaiko. Imi mainini muri padhuze imbobva ipo, nhasi tuda mufamba nemi. Mainini sudurukai papa. Sudurukai mainini because chakachaya nhasi sudurukai. Gai kwire zvayafora gonya but kuti tigadzirise nyaya idzi zvinoda kutaurwa. Anoona kuti zvigadzirisi zvinoda kutaurwa. Ende mamini musabvume kupota muchishunyiwa muchidzi zvimwe musataure. Nyatitaurai zvose. Handei nebhori. Gejo tinoba tinodzikisa. Dzikisai gejo handei. Vari kufana imbomirai pane umwe munhu. Rikatenge kuvakwazisana vose varume nevakadzi vana hanzvadzi vana sisi vana bhudhi chingota Mwari vakanaka vaswera vakachengeta taona doka kweruzuva. Amen. Hakuti kugona but inyasha dzaMwari handiti. Amen. So toda kuvatenda Mwari nenguva yakatipa kuti tinge tichidzidzisana nekuonesana matinokanganisa handiti. Hazvirevo kuti isusu varume we are total 100% perfect kana tivo vakadzi vari total 100% perfect handiti. But tida kuti uonesane nekuudzana chokwadi tiri pachena nokuti sometimes mega vakadzi hamukwanisi kuonesana chokwadi because mune kakufurirana kaone makuzoti chanzi ana bhangu saka tati nhasi tivaudze kuti isusu hatisana ana bhangu handiti. Takubata zvinhu zviviri pari zvino handitika. Takubata nyaya yelove handiti. Tobata nyaya yemarriage handiti maona handitika. Because chinhu chinonzi marriage nelove zvinhu zvinenge zvakafanana but zvakasiyana handiti. Because ukatarisa kumarriage tinopinda nenyaya yecommitment handitika. Dzinoshanda uko handitika. Then love dzava nyaya dzefeeling handiti. Because unokwanisa kupinda marriage but rudo nemunhu ita sei usiye handiti. Ona nyaya yacho vainotangira Mwari handitika. Yekutaurwa sisi kunzi ndakazongororwa ndoda kuti ini ndazodana nemunhu nekuti ndive kuchechi handimaona. Vakazongoita macommitment but rudo pakanga padi pasina handiti. Vakadzi munogara muchitanzi varume tinohura handitika. Ida kukuudzai chokwadi. Munoona SIS MELLY vanhu vachidanana vari mukomana nemusikana handitika. Ndikakufonera yes baby uri sei ndiribo mangwana akauya tionana handitika. Munhu anobva kumba kwavo anokwira kana bhazi handitika. Ouya akwira bhazi wosvika kunoku unosangana nabhangu wasangana bhangu yanorana newe obva kutodzokera kumba kwenyu handiti. Iwe unodzokera handitika. Wadzokera toti alright munhu chireka ndimutore ndimuise mumba handiti. Uchimuisa mumba mukatatarisa kuti mamarriages eSIS MELLY ukazonzi haiwa mafirst days zvinhu zvese zvaita sei zvaifaya handiti. Yezvo mainhiya manje vadzika midzi handitika. Vadzika midzi yatsangadzi unoona uswa huya hwekuti ukahusakura madenga handiti unoona uchitunga futi pasika ndo zvavanenge vaita izvo zvese. Unoona unosvika mukadzi so urikubva kubasa expect kuti munhu wangu inini wandinaye kumba handitika. Ndiye munhu wekuti inini ndikasvika kana kubasa ndine stress kumba ndizoti ndine mumwe wangu nyaya ndikasvika ndine stress kune mumwe wangu wandoita stress relief handitika. But sometimes haufaniri kutaura kuti iwewe wabva kubasa une stress wosvika futi kumba kuine stress kuine dzeko handiti. Unosvika munhu SIS MELLY vanhu ava zvavanoita unopinda mumba handiti atonga asingakuoni kuti wapinda mumba handitika. Watoti maswera sei unzi taswera maswera here wobvisa bhutsu wakanyarara wogara pambhedhi handitika. Iye nditonga achikukuona ari kari bhizi nefoni ari kutoseka handiona. Asi kuti murume wangu paabva kubasa adzoka ine status ipi chipane chiri kumunetsawo here kana kuti arangoti zilongo raita sei rapinda radzoka handitika. Osvika mumba unosvika pakuti konda ndichikumbirawo kuti mindisiro mvura yekudini yekuti ndigezi handiti. Anobhoilisa jagi remvura odira
bucket handiti rinobva raiswa padhoo ronzi ambara netauro dai akuda muende kunoita sei kunogeza wangu handi rinotakura mvura here unondisira kuti ababa mvura ndadini ndaisa handiti zvonzi handakani unozvibvunza kuti ko munhu ari kuti ndaneta aneta nini handiti kuti yakadaro woinonogeza wodzoka handiti unopedza usisika kugeza ugodzoka kupinda wabokoza mafuta unotosisagira gembe dzekuchinja handiti ndonaaaiganipfeke iyi inenge inoita sei inoita uchopinda magumbi ndaromba akanyara kusosobvunza kuti konhai wedu mabika here handichapakura unyarara anobvunza ndichapakura bvatozokera pafoni yani yake unotonoti but izvo zvandikutaura zvinenge ndotodisturba munhu panyaya dzake dzaari kuita sei dzaari kunakigwa nadzo handimaona zvazvinoita murume anobuda wakuseni mozvati semene anobuda wakuseni vakutarisa kuti murume ndamubikira here kuti adya ndekupi kubasa handitika unongoti aiziva mabuda aita sei aenda handiti murume munoona varume vazhinji vakunoona SIS MELLY unotomuka kuseni utonondikadii kuti ndidye ndiende kupi ndiende kubasa asi uchizongoona munoona lanchi yemunhu abva kumba kune mukadzi anomuda nelanchi yemurume abva kumba kwazvakasunama unoona kuti haa abatsano ava ndotsaro vangomuka wega vakaita seya unoona kana ukaita samazorero anenge aita majairi chacho kana machingwa unongoona kuti aya mahwana varume munoona varume zvatoita kumasa tinotosekana kuti uri kumuona uyu uyu mazano zvinenge zvisina kumira zvakaita sei zvakanaka handiti so kuti uonese mudzimai kuti no mudzimai hazvinzwaro unodai yonzi unopenga wauda ndiudzira zvekuita here no munhu wangu handisi kukuudza zvekuita handiti pandiri kukuudza kuti ona akashamwa tarisa nditobuda ndoenda kubasa ndobuda ndisina kudya ndodzoka ndisina kudini ndisina kudya handiti so iwe expect kuti ndadya kupi handiti because ini ndikatambira pesi ndoenda kupa handiti mari yebhazi ndinondisira mari yebhazi kuti mari yebhazi iri kutendai kubasa so where do you expect kuti nini ndadya handiti iye anokudza kuti varume tinokuzivai wondiziva papi because iyo kana munhu wemukadzi uchiona kuti haukwanisi kubikira murume wako sikambodo expect anobikirwa nani namariya kumagaro makuru handiti mazvaonaka kwadzidzichina nyaya dzacho dziya dziyamanje 3 topinda mumba umu munoona dai isusu taikwanisa kuti no varume toda kugara tega handitika hapaimbofa takakutorai vakadzi kuti uyai kuti kunotigarisana handiti taingoti ano zvinhu zvese zvirichi zviripo handiti ndakuroora mumwe wangu ka onaka kana tapinda mukati mimba yemukati yekufadzana SIS MELLY papapa pane basa okay hanyatsotaura idzikisa igeji kuti vangasvikigwa ona SIS MELLY takuudzana chokwadi handitika murume achipinda magumbezi ane nzira yaanotambirwa nayo hamunozviziza handitika the same as nesuwo varume madzimai vachipinda magumbezi handitika tine nzira yatinovatambira nayo handiti mazvona handiti ndabva kwese kumurodhi mandanichiona mamine zvakawanda techikuti ayo kumba kumakadini variko handiti ndasvika kumba ndanguya kuti ingao ndichifadzikanawo nemudzimai wangu pabonde handiti ndakaneta ndazodini mawachira ndaita nhasi magumbezi haiti musana wangu zvandiri kunzwa ini naiwe kuda kumbada unzi aimbomira ndira kumborara saka nguva iko nhai mumwe wangu aiwa musandidaro akasada kudaro akaona kuti mazuva ano baba vanenge vari kukomboreni handitika ukamubata totonobva angotarisa mudenga makubusha daba zvako unonetsa kuona kuti ayo apa ari kushanda ndinavo iya napasa nazvo anenge achingofunga kuti kumastriti kuri kuita ndanonoka ngapedze ndiinde kumastriti handisi kwasona katopedza bhoza ndandononokera nekuenda pafacebook handiti kwazvinozoenda manje ndezvekuti uri kundidaro handiti pamwe pacho kana tindinda ora ndezvonoti ndikochinja bhozi ndopinda wabvungoti apamwe iri randiri kurova naro here haasi kuita sei haasi kurifarira rega ndichinje rimwe divi handitika ukada kumigura nobva uma mutezo kunge danda ranotonoti asi naye hanzvadzi
chapa mnike mchimkurubura yangu vhura makumba akachita kunge asiri kuda handiti imi mungotiregera semurume ndizvibatsire hanomaona munhu yanenge asingaitiwa here zvino izvi zvinosedza kuti ari kufarira game kana noizi aiti tadza kuti ari kubhoikana zvakadaro munhu ndizvozvo ndepapi ndiye hure ndizvozvo ndo hure iroro vakawanda ndo meaning yechi hure handiti which means kuti murume aenda kunonyenga munhu asina mumwe murume waenda kunonyenga ari sehure iye ndiye chi ndiye hure nekuti ndiye kunoita chi chihure handiti then zvinozokonzeresa kuti tii ndo pane nyaya manje handiti mapona ndo pane chi pane nyaya kunaika sisimperi ndapinda kumba ndabva kubasa zvangu inini Thomas yes ndotobva ndine kamfara kuti akasirikani kusvika ndine kaefinesa kundogona kusvika ndikaripiwa but wokame anondiroona chipinda padhoni nokondodza zvinomira zvakaita sei zvakanaka kutotila kana kumbira kwacho ndobva ndatinjowo mutu handiti ndautongozoti haye moni kuti umweni umwana kuti yaita sei yaita handiti ndautongosvika ndosira mvura ingogeza ndopedza ndotodzoka mumba ndopinda chi makupresi ndaunoti apauri nongera bhoza kumana tinoshanda matinoshanda mazo ndaona kuti simba ndana ari ndotopakura sadza ndotika ndoita sei ndotonovata ndorara kana ndakubata musi wafungo zveura utendere kuroka ndiri kana wavhura makumbo ndikoko kana pasino havadini hapana ndongovatawo manje ichirimba hereyo ichiri marriage hereyo manje zvakuenda manje ndezvekuti iwe murume wako ari kuda kuende newe handitika iwe uri kuramba handitika so chichaitika ndicho ndichadzima ndako kuti tongomiriro musoro ndingendeita sei vanoda iwe asi inombosvikawo here nguva kuti vanombodawo iyo maya kana kuti havadi zvachosaningwa chingoyo nokuti toda kutsvaga pane mudzi sometimes tinogona kublema kuti vari to relaxdika atori maspirits ekuti tofanira kutozokumbira profit vaiva namatire madzimai aya pamwe mweya munana chisimiro pemaspirits apa tichapabata bhozi ini ndinorova munyama nemumweya zvese munoona murume kana achikubata kana kuti mukadzi wako achikubata handitika tinokurowa munda yese abata once uchiramba kuti mumwe wako akubata kupuruzire aita sei handitika chichatanga kuita ndechekuti mafeelings ako pamukadzi achatanga kuita chi kudzikira mashoma handitika kunoratira kuti kana takakumarata kuti unganzvadzi nehanzvadzi handiti ndopakuti kuti mukadzi vakadzi manje vane kahunu keke kuti musi iye waanenge achinzwa kuti ndini nhasi ndipa ndiri kuita sei pandiri kuda handiri kuzwa ndiri kuda handimona ndopandakakuda kuita tubhaisikopu tusina nichi nebasa handimona bcause pandiri ndakutotora zvinhu zvisina basa nokuti ndinonohwa kundishandisa katiri mumarriage but ndiri zvekushandisana kai zvokuti iwe musi waunonzwa toda kurara neniwo ndiri musi wauda kundiitira tumafilmfilm tukau handitika wanzi ndikarara niwe nhasi iwe nzara yako yapera totozoti nedzimwe 2 weeks tisingaita sei tisingabatani aiwaka ndopandikudzwa ndakaneta ndimanyarara handinonombotiwa ndakaneta ndakaneta ndikada ndikurowe doksarobhoti ndezvemahuri saka nobva ndati bho ndichamutsvaga saka unenge achingodai pamusoro yoga sisimeli munana timedzi twese twakunzi handizoni zvakati ndikadazodini handirari mumba ndisina kupfeka bhurugwa ndopindwa nemhepo hayo tseki mani unorora vhura makumbo inotanzanzi nomhepo unorora chipinda mukati kaninyori pasi yebhurugwa mugumbeze momo mhepo inopinda nepai inopinda nepai iplazi munenge muri pasaidi mhepo yacho inopoya nepai unozonozonanzi ndikarara ndakapfeka bhurugwa inini mhepo inopinda mugweza ndofanira kurara ndakapfeka taiti nemapendi kusada kubatiwa kusada kubatiwa
matinoshanda umu hatichitega varume tinoshanda nevakadzi handimaona handitika vakadzi ubi yakafanana newe uri kumba iwo tinenge tinawo futi kumabasa handiti chinozotidzora isusu nyaya kuti kumba kune chi kune mudzimai kune munhu handiti maona handiti but ivo manje ukatanga ukaziva kuti vasina mainterest nini handiti vakadzi ava mwacho manje vandakaona kuti sana vanouya kubata asina lunch boxer handiti so pane zvinhu tu zvekuti kumba kwacho kana vasingavererani mukadzi vanenge vasina kuti chi mukadzi handitika anobva aya nelunch boxer uyatigarisa netidye kweni ndingarambe iri naye simeni nzara yakandirova njizoti madhenda buda asina kudya aiwa unodya handimona mukupanana chikafu tichipanana chikafu ka takuita tichijairana ka handiti pakumbodza kana uri free weekend haimboya kwangu kwandinoita sei timboonana handiti maona handitika apa nyaya dzacho dzezitangira muushamwari handiti kudzimara tabva taenda kwasisi tasvika kwasisi werokame yandinorohwa ikoko manje ayayayayayay kozi ndichisvika nguva ine kutonhora ineka kape kofi vananzi flisi fukai makumbo anotorwa okoyo ndobva ndagaya kuti ukasenzeni andonijairira ndikasvika kumba zvokonzi hazvionere german vakamuti kumba imbomira ndimoona kuti kuno kuri sei aidiika ndichinzi fulisi onzi shamari wadi kutoita kufuka chi ndinobvafukisa kunzi ashamari yangu imbofuka because kuri kutonhora wabva wachitarisa manje kuti mumba bhedha wacho wakawaridzwa sei handiti pawapinda napo iyo pakamira sei handitika ndobva ndatora kaimagination kekukombida kwandabva handimazvona kwandabva inini mai vanopeta mamugombezana na 5 o'clock wakuzoti tsano vakuita sei vakuuya nakuti mubhedha wawaridzwa kuseni munhu achimuka sisimiri handitika nebhedha wazowaridzwa 5 o'clock usina mhepo ka unotozvinzwa kuti digita nhango akararama kana mweya nhango akararama uchiri kuita sei muchikunuwa unotonhurira perfume magumbezi vanambodza kuti mai mbogara aitinowo yako ndomambombozoti manga madya here naitembo aiwa ndofunga ndambodaiso mundonzi akuratiga ndingokupa tumachivi twati kwasara handiti so ndakukombeta but kwangu kumba ndinotenga chikafu handiti but senzeni abikichi chikafu handitika ndokonzi zvionere akada kubika muriwo unongonzi mafuta mvura madomasi maonyeni nyama mavheji kari zvese imomo zvomwe dzipamvura irikuwa ndorwa tinodya tichisevesa kana zvarasomboti imbochingidzira imwe bhishi uku manje kwandaenda uku manje unoona kapisi kenyama kari kusaiti mavheji ari kusaiti nhasi ngeni iri chi nyama iri pasaidiwo mazvaona vanhu ndomachita ndopanotanga kunzi vana vakasiyana allright saka varume vanodachiti vanhu vakasiyana ndomusiyana wacho uyu allrightustad anomuona simwere handitika mweya weunzenza usati wapinda mandiri handitika asi situation iri uko manje yakundituma kukombe kuti zviri kumba nekwandauya kuno zvakaita sei zvakasiyana handinoona nekuti wangu kumba kukaa ndikada kuti ndimutsure kakuti hona kana yeshamari usandijairirewo handisi mwana wako tuka mwana wako uyu konaye mai mwana nyaya yemwana yekutuka mwana ndikutaura newe iwewe kuti no zvinhu izvo sadini
usaitika kana yangu yebonde kashamwari una uzini kana unopfeko zvakadai adipfeke kunge huri wakomana nezvinhu zviri nani kuita huri remurume wako pana kuti murume wako ane huri handiti maona so mukoramba tichichinjana mashoko handitika kuna vamwe varume vasingagoni zvekuti mukadzi kana achipopota handiti iye anopopota handitika anonyarara but zvaakufunga mukunyarara umu ndo zvakaipa handimona emimi mangu hamusi kuziva zviri kufungwa nani natsano ava handitika tichipedza kuita bonde unongopinda magumbezi orara handiti hurume yese unoerera uchisara magumbezi sisi mene vakadzi vari kunze hamupukutwi here hamupukutwi hangazi navasisimelawo vane uyanga simela kuti umudziwo kuti mwangu unotora ukajira kana upukuta kanditika kambokuri fre kutorere maperfume ano ngasingeniko kuku handimona kuti kurambe kuri fresh kuti wangamba waramba wachinzwa kuda kutamba nani iwe panongoti zvaita ndizvozvo ndikakutsunga kuti unonge ndiri kupenga ndo panonzi saka wagarisa manje wakudzika midzi handiti mazvona pabonde sisimera hakuna munhu akambokura achinzereza uyakazvava gurupu iri nderevanhu vakazvarwa vachiziva kutamba chikapu iri gurupu iri nderevanhu vasingagoni kutamba izvi munonzwisa vanhu vese vanodzidza zvinhu zvipi zvinongodzidzika automatic but vakadzi ukatovaudza no shamwari munoona varume tombotira kuti asha imbochuku chochunu so ita sokunzi hauda kuti ndise huri kwamunoenda kwemuchinohura ndopamunodzidza zvinhu zvipi mirai hold up hanzvadzi mirai ndikudzei vakadzi comment section ndati muteererese muri kuona zviri kutaurwa nehanzvadzi avakava take it or leave it but it is the truth and murume ari kutaura handitika achitaura mudzimai wake aripo pasaidi mudzimai wake aripo pasaidi handitika anove mumwe wedu wokuti tichazomupawo nguva yekuti ataure handiti mazviona so the idea and the main idea iyi panapa ndeyekutsiurana nekudzokera back kumabasics kwamakanga muchita muchangobva kuita mukomana nemusikana muchangobva kuroorana handimaona as much as tingada kuzviavoida kana kuzvidefenda kana kudii handitika zvinhu zvavari kutaura izvi zviri kuitika I can confirm this kuvanhu vanotaura nekuseruko ende dzimba dziri kuputsika nezvinhu zvidiki zvisina nebasa rese izvi saka apa ane nzeve iwe unoziva paunenge wabatwa papatsi iyi ndaunogadzirisa ndo the main purpose yelife iyi pari kutaurwa munhu wechirume hapana nomuziva tese hatimuzivi ani muri kuona paanotaura point kuti apanenge ari kupinda mukateni mangu ende unogadzirisa because maproblems achona kazhinji kuvakadzuku mamwe chete enderembera zvanzi saka munoona zvadaruka mumba chinhu chinotanga mumba varume chavanotanga kutiza mumba uchapwa murikuzwa vakadzi uchapwa mukawanza maba vagari mumba hapana pandirobva kubva kubasa ndisiramba muchinhuku handiti hapana pandirobva kubasa handitika unopinda magumbezi orara sinogesi handiti tapedza kuita bonde unongorara usiya zvakadaro kuti tozozviona handitika pendi yawakarara nayo usiku haudi kubvisa pendi urindopindwa nemhepo pendi yawarara nayo usiku unoswera nayo wozoibvisa usiku waunogesa handiti ndobva ndazedo zvinhu zvese zvandiri kuita munoona tisisi mene vase varume vasatotanga kuhura vesa vazhinji vasingakwete bosina vamwe varume vane mweya wene vanetso zvavo vanobatwa nemweya isiripo yekuti unotoona kuti mukadzi ari right but murume dobenzi apa tira kutaura murume ari normal asina chinhu chinomunetsa munozvisa tete handitika akada mukadzi wake akamisa mumba kuti ndiye mukadzi wani wangu anonzvisa anozotumwa nei kunotsvaga vamwe kunze anozotumwa nei kunotsvaga mukadzi handiti nekuti vakadzi chinhu chavanopusira chinhu wani tiri mukomana nemusikana ndairera newo pandadira munozva simiri handiti wauya mumba wakuramba bonde yangu yekuti tichinyatse kuinjoya handiti auchadi musana wangu warwadza chibereko changu chazodini chibereko chako chibereko rudziko chinogara chiri kumusuwo everyday mukana munhu apibaye chibereko chacho chogwadza kudi muchibaye muchidzokere kumberi nedhogi iyoyo kotamuse munhu muchibaye chidzokere kufrandu taurai ukada kuti chakatanza handisi huri nyaya dzehure dzapinda papi tokutaura nekuti tifadzane kuti inini nyangwe ndikabuda kunze uko sisimiri handitika onzisa ndika kana mukaona mwaka ndiro
kumba handitika izvi ndofana kuisa boundary handiti but kana kumba kwacho ndichishaya bonde kandinonoritraga kakwariri ndizvozvo anohura wahura mandoko akuya pana kuti kune vava vandabasa kunyengo navarume vanhu mandikakubata una vangu bhangu ndokurova unorovani amai mwana nyara vazi dasamizona tisimele varume vacho zvavanozoita manje ukazviziva kuti adanana nhingi wobva waenda ikoko bva unorohwa handitika andabva adzokobvara mai wobva ndiyo chisara manje handitika ndichiende kupi kuna uya warova ndichiende ikoko unosvika kune umumwe kasimeni vakadzi havana kufanana ende vakadzi havasese mapenzi handiti vachitoita kuti vari kupenga vacho ngavadzoke kubva pavakatangira unozisimeri madiro waita munhu wako muri mukoma nemusikana tikada kutaura vazhinji vacho vese 90% mudzimba musimeri vakatanga kurarana vasati vambororana ndochokwadi vasati waiuya kubva kumba kwenyu kukwira bhazi shena iri kugotsi usvika worohwa 6 rounds wodzokera futi kumba kwani kutotiza kumba kutotiza vabereki kumba kwachoka kuti munhu ari painda kunovatiwo handini maona rudo rwawaita irwo rusisimeni handitika wozovaitotika nemusango paseri pemutoro nzamwari mbuya bvisa bhurugwa handiti vaibvisa vanobvisa vakadzi vaitobvisa handiti but wamumba zvinhu zvacho hauchakwanisi kuzviita saka murume kana uri problem here munoona mupana wangu akataura nezuro yakati before usati waenda kunoatakana nehuri handiti zvitsvage kuti chaita kuti munhu iyabudembo muchii murikunzwa vakadzi havadi kutsurika simeri havadi mukadzi hadi kutsurika mazwa mukadzi hadi kutsurika munoziva kuti simeri mukadzi unotomudza kuti madam paidei ndinhasi handitika munyorachi list regrosari handimuzisa ndi mangwana totenga chikafu this month hatisokwanisa tichitenga hembe dzevana vokuita kuita zvinhu abcd amunonzisa ndira but ndine mamwe manidi handinoziva kuti ini handikwanisi kuzoudza mukadzi handitika but ini neichoda kuti ndakatoona twa mumbaka ndototofara kuti no madhamba ive mumba yedu mukati vazotenga kuti mataurutu vazotenga ukasipaka vazotenga utoperfume hani munonzisa ndisimeni so nangwe ndikaona hureka handina chenji handinoadhimaina kuti zvariri kuita kumba kwangu zviriko amen exactly zvoita zvinyuwani chokwadi ende zvinyuwani zvinonakidza zvokwadi mukadzi achibika mumba sisimeri vakadzi vakarorwa munoona mumba handiti murumacheche akubika ndokona kusunga nokutonge munhu iyo yangu rasika yasimirika kana kuti ari pasitovu nomona kuti magara pa sisimeri unotukwa zvokuti uzakapotseke unotiita huri ndakonaimu wangu chii kukurova magara ndira kuti uri huri munozosimeri ndizvozvo mune dako iwo chimuda ende vakadzowo futi ndafarira munyati wakarembera kumashure uyu zvinokati ndiri kurova munyati yangu manje wakudononongeta ukandituka handichazviita ndakuti ndikada kuita izvi izvi ndotukwa ndokona kushaudwa ndikada kuita zvinhu izvi ndokona saka munodzimara magara marriage muine fee manje wakutya kuti mukadzi wangu ndikamiti zvakati angona kuita sei kuti shaudawo mukadzi wangu ndikamiti zvakati angona kuti shaudawo handimona but chokwadi ndesaka muchiona kasisimeri kuti munhu achirorwa achiendeswa kunoita urora handitika achipinda mumba handitika tete vanotokutora vokuvharire mumba muri iwe nemurume wani nemurume vanatete chaichai vanodzisa nobvakudza kuti mwanangu kwavakuenda ukoko chawafambira ukoko chinhu chiri pakati pemakumbo ichi chokwadi icho chiri chokwadi chawafambira kana wakunonyima murume chinhu chiri pakati pemakumbo uchichaziva chenji akabvisira mari izvozvo ende vakadzi vane dambudziko rekuti simele mukadzi wese akamusununguka akaita mwana munozvisandirika amene kuti chi kuti tikamweri munodrowa kubvisa attention yese kumurume moisa kumwana murikuona varume vane jealous simele gari kuze chokwadi manje havazokwanisi kutaura nekuti wakati mavotanga kuti saka unozosoka iwotoratidza kuti saka autodi vana saka indinakakuti aiwa handida kuti vana havana kukosha unonzwisisa handiti vana vatiri kubereka vachanororwa vachanorora vachaenda kuvarume vavo ichasara tiri vangani tiri 2 panapa tematangira takaita tiri vangani tiri 2 but vakadzi vanobva
kumurume wasiya kuine zero. Murikuona saka murume pachaona munhu anodraw attention kwaari anditika imba yapara. Pasina kunzi akazoendera kunganga akanodyiswa kandese aiwa simiri zvekudyisa murume zvakasara zvezvemani. True. Murume anodyiswa mumba iko zvino newe mukadzi nezvito zvako. Zvito zvako ndozvinodyisa murume bhozi ndinoenda kusimiri ndosvika ndobviswa masokisi ndopiwa chikafu ndogara pabhedha ndopiwa mvura inodziya. Uchonzi kwamabva kumapingo nechandoreswa mvura mudhishi onzi tsikai makumbo enyu mvura iri kudziya. Upedza onzi pfekedzwa masokisi nonati kuboka zvitwi ndakutomhanya kana senzeni iwe wasara. Mati varume takaipa papi mumba macho hamusi kuda kutipa bonde tiri kutaurirana hatitaudzani nemashoko akanaka unenge uchindipopota unotonzi manjetu nekuchenama chete mumba macho une uchapwa saka uda kuti ndidii. Kana uine mwana munoona vamwe vakadzi vane vana iripo pasisimeri anorara chinhuwa mukaka munozwa mumakumizi imomo handiti kune tumateo twekuti ukapfeka brara kurere wesachi kateo kako kana kakotoni kako handitika ukakauya wese uenda pachikotoni kana pamapedzi emazamai. Kana zvoti murume kana ainewe anofila kuti ndine munhu nemukadzi patofunga ndoda kufamba newe uri kunhuwa mukaka kuti ndoti kupinda mukombo nesoningwa chingo haazotaura asoningwa chingo chekwa hauri kuzviona here zvirako apa unonhuwa unenge wakuraka. ndakambosangana nemumwe murume sisimeli muri kuzwa yambalift munoona sisimeli vakadzi vane hunhu hwekuti washen basket nehembe dzemwana ndo washen basket nehembe dzavamai nababa zvese nemabhurukwa zvinosanganiswa imomo muri kuzwa mweya wehembe nemweya wependi inopfekwa mukati muri kuzwa nemweya wehembe dzemwana dziri weti dzane kungapupi momo muchizvisangana imomo sisimelika nyange usingatogoni kuwacha hembe zvakanaka ka murume akapfeketa chinozwa kuti wakomana ka zvina zvinomira zvakadiya zvakanaka handitika vamwe varume manje vanobva vazotora murume wokumanje uchienda nawo manje kune vamwe vakadzi waende ikokoko zvaanonoona manje obva unoti zvasiyanavo murume aenda havasina murume unozwa simeri ende vakadzi nyange mukazvinyeperera kwaudza simeri ndibva ndavaudza chokwadi handitika ndisati ndapa sisimeri pamweya mamitaira kuti hanzi kuna vamwe nemwe maspiritual husband nechi unozwa simeri mweya unonamatirwa ende tinonamata mwari ndikomborere marriage yangu nekuti ndimi akandisa marriage handitika ndizvo zvandika it's a prayer for every woman who are married, it's a prayer for every man who are married handiti but a prayer can be led by action can be led by a physical thing nekuti prayer totara zvinhu zvespiritual handitika totara zvinhu zvespiritual zvinozadziswa nechejiri physical munozwa simeri bcause once iwe uchinamatira mwari murume wangu gasa huri murume wacho akayamba munyima bonde uri kupenga una zvarunamatira hapana unamatira kuti mwari murume wangu inini ngandipe mari ndikakupa mari iwe unotenga chitenge chehupfu nebhaketi remajikisi nemabuti unakana kubvunza dzakakwana here hauziva zvanda mari yacho unonyimwa ndizvo zvinonyimwa kuti ukai murume wangu andipe mari iwe uchitenga bhaketi remajikisi unoridii unosiya ndipo yekugeza munonzwa simeri asi unotenga chimabuti chimajikisi unorwara ndobva ndaenda kwasenzeni kwandosvika ndikambo 100 rand handitika ndoti ndatotengerwa kana mauya kuno kuindosipa munogezesa tototi kambizvo arajati ndotofanira kutengerwa sipo dzokugezesa aizve saka vakadzi hunhu hwekunyima especially sisimeri chinjaputsa dzimba uyanga nemwe yekunyima uri mebonde pabonde apa pakaipa nefoni foni yemanje ndio inokuputsira marriage sisimeri bonde hakuna munhu akambofanira kuitwa bonde manzi vachida hakuna munhu akambofanira bonde pai vanhu bondeni pai vanhu zvinhu chinoora icho kana ukasapa varume venyu muda kupa vanani ipai varume bondeni taurai hanzvadzi anohura sisimeri yasvika nguva yekuti baba vauya takutamba nababa handitika vakadzi imbokanganwai mafoni imbokanganwai vaka mazwa nekuti mwana iyeye kuti azoti uya
andika ndibaba vangu vatobata basa anditi wana time nemurume wako kuti yangu yekufadzana nababa munzosimiri unozoti varume tozosopa kuona kuti ano mukadzi wangu apa nhasika ari kumbozama but anenge asi kuzvika zvakaita sei zvakanaka nyange usina kundiudzaka ndinotozviziva because uri munhu wandagara newe anditi ndinotoziva kuti apa nhasi ndaita newe bonde uri kuda apa zvebonde apa usitogita sei apa hausitozvida ndinozviziva kuti ndagara newe ndoenda uko kwandinosvika uko kwandinovhurwa makumbo kudai so anditokachatosunga netambo akarivhura kudai zvonzi munenge makambosungwa netambo ivi wanenge wakasunga makumbo mepinjisi uko ndiko ndinoenda handiko kanaka ndiko kanaka munozati weyekudza murume kuti aiwa baba itai muchidzora bichanaka inenge yakuda kukanganisa chibereko ndinotonzwa kuti no aiwa rega ndidzore bichana nditi but kodaitsana bude chibereko changu komana hatisi kuzoita izvi because mangu katakumukira kurwadzana ndikumuka ndakaneta ndira kuzoenda kuchechi saka kuti ndende miri yangu neta wakomana wakomana iro bhaibheri racho richidiko vakadzi zvisei pasi pevarume venyu anditi iva nemurume ukaringa wakorinde 7 obva yakuzoti iva nemurume mumwe chete anditika uva nemudzimai mumwe chete anditi fadzana nguva dzose asi musati maita zvitenge manamata pasava nanozoita nzara pakati apo anditika overenga kune bhuku yazvirevo yobva yati pananai kusvika pamunodira kana wakundinyima kati tichadii ndizvozvo aiwa masiya maquestion mark tichadzokera kwazviri maitei tiri kunyora pasi saka vakadzi chinjai maitiro enyu sisimene rega ndikudzei last point ndopandabva mupamhepo ndipo mwe mukana sisimene munoona varume handitika varume murume ari east ndavangosiyenda vapatipi handitika iri simple murume ari easy murume akafanana nemwana mudiki madzwisisa handitika nyasai makapiwa title namwari kunzi madzimai vana mai ari munzwisisa handika makapiwa imwe knowledge yatisina isusu varume amunonzwisisa handika mune imwe understanding yamuinayo yatisingakwanisi kusvika pairi isusu nyange tiri varume handitika sisimene murume mwana ukamba sweet handitika anokufarira nyange wazodzoka paba ipapapa after 7 years handiti andoziva kuti uyo ndiye munhu akandipa sweet handiti mazvoona handitika so ndo zvakafanana nemurume mwana murizvasimiri zvinhu zvacho zvamune muchiti zviri useless kumurume handitika ndo zvinhu zvinotenda atofara aramba achidzoka pauri izvo nekuti varume vese kwavari kuenda kusimeli chavari kuteera handitika inyaya yekuti akasvika chaitopiwa ndiro yechikafu upfekedzwa masokisi uvhurirwa gumbo kusvika handiti zvatopera mangwana unobva toti auko ndokurichi kurirei so iyo kana uri mukadzi akafa nemunhu uri tadzomboitawo zvinhu izvozvo murume hatukwe pavanhu manzwa murume hatukwe pane chi pavanhu murume haarohwe munozati simili vakadzi vakapusa usafunga kuti ukarova murume akacha kudzorera akapusa namatamu ari kuti akurespecta manzwa ndinonzwa mumasati zati aini wangu ndakazomurova amai nhiya munorwa mukagukambabvu mukafa ukatona kana paine akatombomurova akasamudzorera iti puu usvipirika kumba kuti mwari ndiregerere usafa ukazvipamba unorwa ukafa manzwa akatokurespecta akatokunyara kuti handifani kusvika pastage ipi iyoyi nekuti ukamurova chichaitika icho takasakurova achakusiya uenda kuno asingamurova zvavhara imba yaparara vakadzi pasine uyanga pamberi nekupa ibonde kamberi nikiraivo varume timastondido mhani muzwa simirika kakalachibhousi kana timafeti kugu nechibaba wakasvikongowaionyarara vanokurumbidza kutuka kumba izu bosi munozati murume akaposa kana kumhanyira kumba kuti ndinobikirwa kapeti nemafeti kugu inomudzosa kumba bari mukaramba mine skiri renyire huyanga iri mumba umpabonde mafunge mugamu waoma uya unakumira kuweswa kuitwa moto ndinokudza kuti iwe chidhoma chani nokusiya futseki unorwara ndogara newe kuburi danda kufika nyiko dayanzaiwa gumbo rangu musazo iwe ita hure rangu ine asina kuipa hure rangu ausi hure remunhu hure rangu kuvarume kufuri damba ndasiyanda vaudza futi simira varume handitika
but imamva ngokudza varume ka imimi muchaudzwa nevakadzi varume imimi muchaudzwa nevakadzi tichavaudza kusati wabatsira vakadzi pane vamwe pavanotya futi ipapo simiri kuvaudza varume wacho murume handitika tisati akomborena kufana kuziva kuti mukadzi anopfekwa zvakanaka mukadi kuti aonekerewo handitika ukaona uri murume asingaziye saizi yebhurugwa remukadzi wako une dambudziko baba isimiri. Amen. Thank you, Andazi. Ko many people desire to get up from Canoa. Vari baba. Many we have Pamepo, but me not for a bomira into Kuonai, but not for a bomira TV tango toti o. Mira timbo pezza, many we have Pamepo. In Bamis to come Garo. I'm not queen your mamma store, Magam store, Macas is a gauge. Many will say. The right here, Joka, Bammy Rakuchi, my phone. Mutu dear, Pavina phone. What's going on? Tanangura. The Pindura not Mutori Mose, at least Mutori Mesa to Pemka. Ushaye kana feeling ne muno kugara naye vana bvangu vanokanganisa SIS MELLY. Bvangu akanga aenda kunoita chifambi chake uko obata munhu wake wododzonziwe wakafa handiti zvimwe zvinhu zvinouraya marriage izvozvo because the moment yaunofunga kuti saka inini munhu anofamba achitonditi ndakafa kureva kuti kuvanhu vedu vachasangana vachifamba chivatinda akaita sei ndakafa handisi kurisaka saka ndekusaresista kwangu ikoko ndinongogara ndirichi ndichingoita yangu yandenda funga kuda kuita varume havagone kudaira kubvuma kuti takanganisa kana ukanga wabata bhangu achitatunzva ashanda vakadzi havasizonga kugara uine foni yako unenge uchitsvaga zvinhu zvinokubvisa stress unenge uchiti ukatarisa munhu wozobatwa nemuya usiriwo saka unoziva kuti ine foni inondibvisa stress. Alright, ko pavanenge vazobva kubasa paya ko pavanenge vazobva kubasa paya musina kubika and everything muchingori glued pafoni vozvisira mvura vogeza vodi mune mangotsamwa futi pavanozobva kubasa papaya voya vozvisira mvura vozvigadzira chikafu muri pafoni muchiita zvese vachingori pafoni vozosvikamba kuti chikafu ndasanda pakura mune mangotsamwa hakusi kuti munhu haadiki muchikafu haitisei kana kuisirwa mvura handiti anoisirwa zvake kora munhu angobva ake kutaura kuti munhu anoita zvokuparidzira vanhu nekudini nokudini ini hangu kutaura chokwadi ndichitaura chokwadi zvichibva pamwoyo pangu ndezvokuti inini munhu kana akanditadzira handiti ukandikakubata une chikomba une girlfriend handiti iwewe dzidza kubvuma kuti ndabatiwa zveshuwa kuti ndine girlfriend handitika no handoda kuti vanhu vaziva vanhu varuma two ngavagonawo kuti sorry kwete kuda kutoti ndiaccuse ini pamusana rokuti ndakubata kauti hanzi ndodinyeferadasei ine handiira zvatodisendizvo zvakatodhama kopa kuti bhurugwa kopa kupinda bhurugwa nebhurugwa machirapo SIS MELLY ndopa ndiri kuti imba imire handiti kuti hazvina kutanga nokuti munhu anongotanga nokupinda nebhurugwa muchira hakuna izvo chero vamwe vakati ngome sekisana nokutaurira hakuna munhu anongotanga nongoswa kuti ndangonoti nebhurugwa rangu pfemu machira unenge watova neemotional yauinayo emotional abuse yauneuinayo kuti augone kuita sei kutaura sevanhu vakagara kutaura handiti pamwe pacho vanoti utaure murume anobva kuti ungupopota wandipopotera wandituka kauti wazonii but unenge wakabatikana vakadzi vazhinji tinokuwara mukati memwoyo unenge uchifunga kuti oright zvaburika pamuno handiti ndamubata ane girlfriend kwaenda ikoko zvaanondiitamba muno handiti ndo zvaari kunoita futi kunze ikoko handitika kana uri muno ongochitangachikisana chidimupa handiti akaenda kuzekoko achanokiswa kana vari kudyara naikoko vodyara handiti vision iyo yemupfungwa dzangu chero chegosvika muri kuita sei mutambo unobva wapera unotomira ine handini kunyeka unotopera unotomira nekuti then
singazvigoni nekuti mumwe wangu wandinaye haasi kugona kubvuma kutaura chokwadi kuti zveshuwo wandibata mukadzi wangu chidiwo chokwadi chiripo chawandibatira dambudziko rechati mameneja ari kuuraya vana varume vasingagoni kutaura chokwadi varume ngavabvume kutaura chokwadi respect vakadzi saka ndozvinenge zvizoita here kuti muti everyday handidi kuti wari dog style because ndezvemauri hakuna munhu anonyimwa everyday ende zvimwe zvachono ndezvekuti varume ngavazivewo kuti munomudhonika dzinenge dzichishanda munhu wese mukadzi wemushanda nemunhu womukadzi anoshanda zvinopa 30 days iwowo tinoda 30 to 30 days dzaunenge uchiti unoda saka unozorori ndiri bhombo janyere webwe risingazorori munhu afanira kuzororawo kwete kuti azobva wati 30 days to 30 days iyowe asi dogi yamanzi munoramba moti kwai handidi ndezvemaure padogi apa muri kupavamisa sei padogi apa muri kupavamisa sei SIS MELLY ina handidi kunyoperai nyaya ndokutaurira ndeyekuti zvese handiti unenge uchiita handiti kamwana pane nyaya yangu nyaya ndiri kupaiwa asi kwai dogi kunonzi ndemahure ina handidi dogi hakuna munhu anogotaurirwa kuti ndeimahure handiti padogi apa varume ngavanyatsobvisisa kuti dogi vanengadzidzira here dogi yekuti une mumbudzika kutonge mbudzi kungotoma toita mbudzi ungadzora kumakuro dzinongosvika dzimunhu akanodzirese dzichingoita inodawo kuti mutango wokutamba handiti uchibvirawo kure muchiwirirana zvinonga zvakosvakosvakakirikingoshauza kuti mwari wangu ko zvinoda tadzeko inenge ichakadzere handinomaona zvinoti izimere uchangu chorwadza zvino zvodokuramba ndingodzungiwa pasina kana chiri kumbosika haiwa zviri kumbofamba sei ikogonisa aiwa ndiri kupahwisa bamini mabata kamapoints apa bamini muri kubata mapoints ngavarume ngavagone kuti dzinodzimere chikunzwisisa bamini mabata here mapoints bamini varipo bamini hamunyarari zvechitaura hamunyararika mabata here mapoints apa maiwa kuti kwanzi padogi apa musangoita kunge mbudzi yadla mufenje mutanga imambobata magaro aya muchitamba-tamba nawo muchirovana zvimagaro muchididi mozonyatso mutembo wacho igei wedhogi kwete kungoti mwana ivanhu zvinge muri kurepa munhu kwai zvinogwadza tobata tataura payakasimiri kuti kana munhu uri mudzimba wekuti unongonzi naiwe wotoita kutoshandurwa kunge danda kuda kutopinigurwa kunge badza zvobuda asi kwayatangira makunzwa here makunzwa here kwayatangira bamini kuti kwai kutizodaro izvozvo inyaya yekuti unenge wabata zvimwe zvinhu zvaunenge wabata imi moramba ise zvekuti ungobvuma wokumbura regero unoramba zvinhu zvinenge zvine proof chazoita kuti aende ikoko handizinga kuti chazoita kuti aende naimenini chichamboita kuti munhu aende kochii vakuda vacha kuserwati aiwa pakaipa but anyway alright no problem I hope mataura zvese apa muri kunzwanana muchatevera mucomment section toda kuti one day mugozofona kuti aiwa zvinhu zvedu zviri kufaya bami nhanzi munokansela vamwe vakadzi nevarume nezvemamarriages kazhinji vanhu vanokansela vamwe vakadzi nevamwe vanhuka naivo vanenge vane mamistakes avanenge vanawo nokuti havagone kubuda pacherasandainosanamzi I need counseling muchadzidza kune vamwe vachauyawo handitika I want to stay tuned mese nemudzimai imi ndimunoziva panenge paine era me muchitotaurira muri tiko kuti apa shandiwo apa ndina apa ndiwo kurewa apa handitika muchitogadzirisa handitika exactly amunotoita I know yes I know right. Thank you very much couple mimi ndakudai zvisingaiti. Thank you very much, love you too. Thank you for bringing this vibe pan up. Thank you very much. All right, sharp right. Aya rikaitinzwe vamwe burugwa guys nyaipota neburugwa. Hello kola.
dzima imwe phone, dzima the other phone kumasure. Yeah, okay, ndakunzwa. Continue zvekunza chirongwa zvenezuro ndakuona kuti ndiwe yeah. Otherwise zviri mukoma wangu wanga achitaura memaiji akutapa aiwa vanga inasitaura mapoinzi yauti aiwa papasande dzavo ipapo vanga achitaura vanga achimbodzisa because vanhu vanofana kudzidza zvesisteri aya mahande aya because ndaazotedza hangu comment section eziro richiona comment section vanhu vanga vakudakidza kuti hande out aya mahande ari mucomment section aya zvichikwadi andiyase anofana kuda kudzidza zvichikwadi ipapo chokwadi kungopawo murume wako kalavhu kachinji chakangokosha maketi nekunzwisisana wati pasina kurwisana mugeni tingoita zvidziri naniwo so nongoitawo kungoti vamwe vanhu munoziva kuti kana mukaita kana muri murelationship munogona kutodzidzisa umwe vanhuwo pasikokuti mazuva ano aiza kusina zvananatete wateva zvaitwa kudharadhara toda kutozoona nekukuro kwedu akusisina so isu chega tisachivaudze ndakaona mumhomzo achi akangwana kenge kamu2000 chiregedza chichikuudzai manje isisi ma2000 manje so nyaya iri papapaya ndeyekuti vanhu vechikadzi nyaya yekuplaya victim haina kunaka all the time uchiona ndiwe kuti papa zvinhu zvacho uri kutadza ndiwe unongorara kunge danda anga ichataurwa nablazi vangu avo unongoida kungopindurwa unokonzeresa kuti chii munhu wako aite se afunge neplan B kuti rega timbotrayawo even yangu anga asingaziva hake kuti anodzima racha se azviita girlfriend yangu zvangu haipo yaenda kubasa ndaenda tomboipedza paprogram apa tatombotaura titese tatomboita kafoka nhasi zvenai exactly handa yaenda kubasa isusu manje tinotoita yedu manje yakatopenga titori mabhoni masheti chitotenga titakatoberekana zvitohandisanongo chingotengesa kudai unotoona mwe chitotenga watonyara tiwi kudaiyevo zvivari kuita kuti nababawe ndo inonzi love yacho vanhu vasati vakuiza kune zviri kuitwa navo kune yakagadziswa mutroni ndo love yacho ndo zvinoitwa izvozvo maona vanhu munofana kunakidzana so regai kungoti kana masvika pabonde chire ndo pamunonakidza nakidzanai chaingwe kudyisana so yokuti maoko ako aya ngaambosuwawo so kubata sadza racho iroro ngaambosuwo kubata uchidyiswa uchiwaipwa muromo kune vaya vanodyiwa vachitsaputsa miromo uchiwaipwa that's how we call love maona exactly ilove iyoyo mwayai malove nemalaisi kana usiri muroyi comment section umo kwazi kana usiri muroyi mwayai malavhu nemalikes tione mwayai malavhu nemalikes kana musiri varoyi ndizvo chaizvo zvinoitwa mulavhu izvozvo vanhu munofana kunzwisisana umba kuona kuti inini gandimbogadzirisa apa chiri kumboitira kuti murume wangu amboenda kusaidi chiri kumboitira kuti mira zvanzi mazvinzwa kanzi kana makuenda kumashops nevakadzi venyu imi varume takurai vakadzi muvakande mutroli muchivapusha vagara mukati metroli zvinokwesa vasingakwani mutroli ke togarepi exactly so ndo zvacho zvinofanira kumboitwawo nevanhu rudo rwemativi ramunoona mafirimu harisiro kunyepa ndo zvinotoitika chaizvita izvezvo zviri ndosaka muchiona varunguka vachitrastana vachiti vakawira murudo unoona wachembere twakaita sei tochigara kubichi tokabatana maoko kuti onai rudo rwevarungu ewati harusi rudo rwevarungu rudo runokwanisa kuitwa nemunhu wese but isusu vanhu hatingati mablacks but isusu pachedu tinozvidzikisira totaiwa izvi zvazvizvi zvedu hatifaniri kuita izvi hatifaniri kuita izvi neutsanana hungataurwa nevakoma vangu iwohwe hwekuti munhu anochengeta forest remakombo nemaeuropean countries angaitaurwa nemwe zvakanzi aeurope manza dzimunoida taidzokorora fu forest iro rinofana kubviswa forest so rekuti kana tikakutengerawo katongo aripo manhingirikini anonzi matongo whatever tikakutengera katongo kai ukapfekawo ukamira wakadai fafana kuti aiwa rakafita haapo zvake ndaida kutoti atombopinda panhingirikini aiwa chaidzidzisa vanagureza vari kumafoti kuti chii chinonzi love makapinda zvekudhara but haatambetoziva kupuraimi aiwa takuiziva chaizvo
izvo ndio zvakanakiro sometimes kupinda tiri mwana bibhozi unodzidza zvakasiyana maona so takatodzidza kuona kuti aiwa izvi zvinonzwa zvinonzwa apo kuona zvinonzwa nofanira kugadziso inotozoona nemamistakes wangu wandaitoita kuti apawo mistake ndaitawo ndina apa zvakazodai but unoitawo uchigadzirika ende munhu ubodzidzawo kutsurika kana kuri varume kwedu tine dambudziko revamwe varume vasingakwanisi kutsurwa ofuti havadi kutsurika ukada mudaiso aidzikisai kona handaiona ndogadzisa ndichifamba no hasingagadziswa ona mukadzi wako ari kumashure wakatarisa pamira uchinatsomuona kuti akwachigagairwa changu ichi ndo rudo rwacho irworo zvaururi maona so vanhu munofanira kuandastenda kuti chii chinonzi rudo kufanana rudo kuti vana venyu vazive kuti tine vabereki vana venyu kana vachikutarisaiso kuona kuti aiwa apa patina mama nadhedi kwete kungozanga kuti ye unongona amai vari kokoko baba vari kokoko ukada kuti ubate akaremanhanga eutonzi hauna kundipedzera wandibvisira pfuma no musadaro but anyway nhasi handisipendera kuperi zvangu ndokanyadza unga nanguya nako hangu kadikidiki kapo uve nezuva rakanaka. Amen. Thank you very much, and that's thank you. God bless you. Right. Hey, pari kupisa. Vakadzi kuti mucha recover ipapa. Are you going to recover? Amen. Urikationi. Hello, caller. Hello. Yes, Agadzi. SIS MELLY. Did it right? Kuri say? Hey. But ndofunga kuti inini ndiri muzvangu ndofunga kuti vari pamadzumwa evanhu mazumwa vakadzi havanetsi kuchengeta mukadzi anoda mari chete but varume vedu avava varimo vari pamazuva ano havape vakadzi mari so unokungotiona kuti wakasapa mukadzi mari anonetsa mune zvinhu zvakawanda manje ndopaanotanga kunetsa anonetsera zvimwe zvinhu zvisinganetsi asi ukapa mukadzi mari wakaita murume wokuti kana wahora unopa mukadzi mari wobata mari wachirwa unowachirwa kubikirwa unobikirwa zvese unopiwa zvese unoitirwa saka problem 1 irimo mudzimba ndeyekuti varume vakaomera havape vakadzi vavo mari wakapa mukadzi mari haanetsi zvese zvinenge zvichaurwa vanhu mukadzi hawachi mukadzi aite sei nekuda kwekuti haana mari akakuwachira nenzara hapana munhu anowachira munhu ane nzara hapana munhu anowachira munhu ane nzara so zvinhu chinonetsa muvarume pane maproblems aripo mudzimba but isusu varume tinozongokomburera kuti mukadzi anonetsa chakati anonetsa asi munhu anenge atotanga kunetsa murume because isusu tinozvitanga manje nokuti takasamubata zvakanaka toexpecta sei kuti tienda kumba toona mukadzi achinyemwerera mukadzi achitokuda mukadzi akatokuvhurira makumbo akatokuvhurira 4 uchita zvaunoda naye achitokukisa ani mukadzi munhu problem ndeyekuti kaucha yedu isusu inofanira kuchinjwa varume vanofanira kudzidziswa kuti vanogara nevanhu kwete kuti nezvidhori mukadzi asi chidhori kamunhu manje isusu varume kaucha shona kaucha murume anodzidziswa kunzi mukadzi chidhori asi munhu wokuti chero wakabaya mabhatani wakabuda wakaenda kubhawa unodzoka uchiti wakatsamwirei asi wamubaya so pane nyaya iyoyo inotonetsa chaiyo zvokuti unotoshaya kuti murume haagoni kuita sori kuti sori ndakutadzira wangu kuti sori izvo zvokugarisana indonzwisisa kuti kana murume wakaita wakubhuri uri kwauri uri kubhawa uri asi kana wasvika kupa munhu waunogarisana naye so akafanana nokuti mumba tikugara sefamily chero namukoma wako chero nadzisi vako makakatukana unodzoka uchiti ndinyemwerere zuva rovira hazviiti hazvibhoiti iwe unenge wabva watuka mukadzi wako makuseni wamutuka makuseni zvinhu hazvisi kupfaya manheru unoexpecta kuti unosvika akubikira anokubikira vakadzi vekuzimbabwe vanokubikira nokuti akadzidziswa kubikirwa but ndiri ine mukadzi
mazwana havachabikizve mazwana kwai havachabiki vakuita zvefoni ndo zvakanaka izvozvo. Iko zvino vakadzi vakuziva kuti vari kubatirwa. Varume vanofanira kuziva kuti vanogara nevanhu. Mukadzi munhu hachisi chidzori chokuti unotaura kuti iwe usatsamwe kana inda kutadzira. Mukadzi munhu, mukadzi anoda mari. Pane zvinhu zvese zvatingataure mukadzi anoda mari, mukadzi haadi nzara. Ndochinhu chotanga. Inonzi rudo izvozvo ndezvokutamba izvo. Makazanana makaenda mumba chekutaura ndechokuti mari yako yauya here, taiona here. Mukadzi wakamupa mari haambokunetsi zvokunetsa zvokundaenda kubhawa. Unenge uchitonzi baba endai mukudzoka nguwai. Ndakuda kukubikirai muripi. Mukadzi anogoda mari, mupe mari, mupekedze. Kwamusione naye hanzvadzi. Kwamusione ngosina mari achagara here. Nokuti upenyu hurambika huri pasi huri stable. Mari ukuiwana iko zvino kupa mari every day. Basa rohopera achagara here kana kuti yalove yemari. Anogara mukadzi nokuti anoziva. Hapana munhu anoziva mari yaunobata semukadzi wako. Mukadzi wako anoziva. Iwe kana uchiti wakaita dhora, uya nedhora umupe. Wakamupa dhora riya anotenga muriwo modya. Kwete kuti wakata dhora iwewe hauchadi kumupa wakuita basa. Nai, pane munhu anopa mukadzi wake mari yehusavi every day. Gore rimwe iri kuti baba wa1980 ukupa mukadzi wako mari yehusavi every day kuti enda unotenga usavi nhasi wedhora. Mangwana enda unotenga usavi we50 cents. Enda unotenga ka 5 kg. Enda unotadza nei kuti paunoenda unohora wouya nemari ipo yeswa patebho. Yeswa patebho hazototenga uchimboshopa nemukadzi wako uchimbomushopera kuti uya kuno handi unotenga hembe. Mari iripo, mari iri mumba. Murume harambidzwi kutora mari. But Anjazi, have you seen couples that have all the money in the world but are not happy? Is it not about giving your wives attention and give them the love and respect? Mirai Anjazi, Mirai. Is it not about giving them the love and respect and attention that they deserve? Because I've seen a lot of people want to make cash chacha notenga but mbamu namira shakanaka. Because murume ngachiti chindimbindo gandina andinzaro. Mukadzi obva atiwo folk off neni wandinzaro. But mari irimo zveshuwa. Andimona. So toda kuti tizvizive papa noti tikati mari it will be like it's about money now. No love, no respect, no compromising. It's now about money. Amen. Hazvisi zvemari chete. Asi panotangira kuti kana takagarisana ini nemukadzi wangu takagarisana mumba. Inini it's a sign of respect kuya nemari mumba nchisa pamba. Ende mari iyoyo tichironga inini zvisina kuti munhu ndezvemari asi iri nyaya yekuti inini newe tinoronga nemari yako yawashanda kana kuti yangu yandashanda ini murume toiisa patebho tese nekuti tinogarisana. Ndokugarisana ndokudanana. Kugarisana ndokudanana. Ndo panofanira kubata vanhu zvinowani. Kana tichigara newe tiri kugarisana tiri kudanana. Kwete kuti iwewe tichidanana Yehovha watanga kuda kuita zvekujuta. Come up clean. Inini mukadzi wangu mari yandawana ndeiyi. Murume otaura kuti yandawana ndeiyi. Vanhu vobatanidza mari voronga. Kwete kuti mukadzi hauzivi zviri kuitika murume wako kuti anohora mari. Hauzivi kuti anohora mari. Munhu wemukadzi anotsamwa. Kuti murume wangu wanditsira zvinhu. Kana atsamwa wakunyimwa bonde. Kana atsamwa haachadi kugeza. Kana atsamwa hauchakiswi. Kana iwe wobva wati vakadzi vanonetsa. Asi iwe murume ndiwe unotanga kunon'ona vakadzi vaya kuti vakunetsa. Nokuti mukadzi haana kuuya wega mumba umu. Iwe ndiwe wakaenda nomutsvaka. Ukati iwe unogona kugarisana newe. Saka chiratidza kuti iwewe unogona kugarisanawo nemunhu wawakatora. Kwete kuti mukadzi anonetsa. Taneta nevanhu vanongotaura kuti vakadzi vavo vanonetsa ivo vachine vasingadzi kumabhawa zviwoto zvekubhawawo. Unofunga kuti mukadzi anenge achifungei? Unoregedza kurara kumba mangwana
kuseni uchida kuwana sadza richiripo ndoridya ini ndiri mukadzi ndairidya ndisabva kubikira hausati vane mukadzi ndinaye mukadzi wangu ndinaye mukadzi wangu ndinaye itazoswiti talo chingotalo. Hello, SIS MELLY. Yes, kana uri sei ndiwe kauri kudla noRiver uri kubatwa sakwini varume vanonetsa ava mazumwe vanhu havagoni kuchengeta vakadzi vavo ndosaka vakadzi vachizohura vanohura vakadzi ava vanohura handirambi kuti isusu varume tinohura but inini kana ndakahura ndotaura chokwadi kuti inini hangu ndahura nokuti wandipenyerawo but mukadzi ndinaye chero pakati peusiku ndakatomuka pakati peusiku ndotovhunduka kuti ndakufana kuenda kumba because ndoziva kuti kudeni kuribo kwete kuti unohura nokuti iye mukadzi ari kunetsa maya unohurawo nokuda kwokuti zvangoitikawo zvaitika zvinongoitikawo kwete kuti unohura nokuti mukadzi wako anonetsa or something aiwa maya mukadzi mubate bhombe maya right ndopanenyaya chete wow kuona kuchengeta mukadzi wako varume havagoni kuchengeta vakadzi vavo iko zvinoitsa high time ende vakadzi havagoni kuramba rambai varume vavanonetsa varipo varume kaita sesu unoswera uchienda kuchina uchiiswa makata emuteuro vanonetsa varume ava vasiyei varume vakaziva kuti vanorambwa vanoita kwavo kuita kugwara chaiko chaiko okay saka vasiye nai guys network yanga yambotiza network yanga yatiza network wow pari kupisa guys pari kupisa pane vamwe vabhaza apa pari kupisa ameno guys mirai timbonzwa pari kupisa amen regai tinzwe pari kupisa hapana umira mushi hello kola ndaswera maswera sei ndaswera zvangu inini mhindu yangu yakanyanya kunangana namukoma wachangu kudropa alright kana vane mukadzika handifungi kuti vakanyinga vega okay vanenge vakangosangana naye vakamuudza kuti ndine mari handinora mukadzi chaanoda pamurume haisi mari ndava chokwadi mukadzi anoda rudo anoda kurespekta ya izvi zvacho kuti hazi tinotengana nemari zvikaizvi hazibudi ndaitaura nomwe munhu wechikadzi achinditi murume uyu must be half man pane saidi raari kuita rikukonzera kuti abudise mari alright yes kana uchidana nemunhu wako hapana usina mari unayo munokudanana hapana chimwe saka abheye vakaziva havati mari ndokusaka vachizopedzisira vahura saka kana tisina mari todii manje hai handizivi takatokura aiziva kuti mudhara wangu ine akazotanga kushanda ndava grade 4 akaozefa ungadai kamai vakatoenda ya akauya akurasikawo ngatitsvagei chinokonzera kuti varume vakude kana chinoda kuguja example yangu inini besina ndakaita rukadzi rwekutanga tikana 9 years handambobvira ndabuda kana 1 day right dano zvedu ndimukadzi zvino wandakazorora wechitumwe handambobuda kutaura kwandobatidza sitovhu kuti ndibike zvuso maimwana avapo vari kubasa ndatobvawo kubasa but respect ndo inokosha akuti mumwe wangu ari kubasa saka ndofanira kuti ndiitewo zvimwe zvanofanira kuita zviya zviya zvinokosha izvozvo asi kana manje mai vana vakazokanganwa kuti iri ranga riri yangu basa iyi ndabatsirwa
vochizopeta makumbo yakaita nakona yokutanga vaya nokuti vanenge votokudaidzira kuti ndichapakura munhu ari pafoni aichi kweyaipizve munhu akanga wamajutizi ake nokuti uri kubatsirwa pane vamwe varume vokuti ka haatomborina kana musi wanofunga kuti mai mwana vaneta vanoda kubikirwa vatoriko asi mukazi iyeye anoziva chaakavinga anotoita murume wake vachitogara zvikubo pasina kubudisirwa mari zvokutaurwa neava saka tiri kuti isusu ambo yavaya vati dhoga handimupi nokuda kwokuti ndendakambata kuti une girlfriend hatitangi kubuda hatitangi nokubuda pane chinotanga chaitika kuti tichikuzobuda ngavakanzwisise ipapo hakuna munhu anokufanana nemunhu ndiri kutaura kuti inini personal ndakagara 9 years nemukadzika ndaisangana netaipi dzose ndakauya kusouth africa ndiri kusouth africa izvozvo ndakauya kusouth africa mune netaipi dzevakadzi but I made sure kuti mukadzi wangu ari kokuzimbabwe kana achida mukadzi ndokura bhazi kuenda kuzimbabwe handina kudzima ndakabva right saka kana pasina chawakanganisirwa okuti pane zvimwe zvinoudzwa munhu mukuru mai mwana bhurugwa harirarwe naro avakoma vazotsika mugadheni mangu vavifona pokutanga vai havatsika mugadheni mangu pane zvimwe zvakaitinonyatsonanga kuti izvi zvakamboitika izvi zvakamboitika zvokutaurwa namukoma izvi zvakamboitika uchizama kutsiura munhu wako kuti mai mwana iyi haiiti parashukireiko munhu mamedu tiri tu basa kune zvimwe zvazvitaurwa kuti kumabasa kuti nezvatizvitaurira navanhu vagona kuziva kuti unongoziva kuti namai vaita toonevana 4 handizivi kisi vanhukadzi todakuti vari kukisa ivari muzimbabwe kisi chaichaiyo mwa yakanzi namalemamwa iri kuputsira vanhu dzimba regai timbovabvunza timbonzwa regai timbobvunza batai vakadaro naimi vakadzi muri kukisa here varume venyu kudzimba uko when last did you kiss your husband ukakisa murume wako riini kana musiri kuvakisa pabatei mupabatise mugozovapindura varume ava nemhaka yei musiri kukisa varume venyu kudzimba uko enderai mberi anzvati kisi haiko tobvapo pane pamarakamboverenga munhu achiti papa nekweseni yekuti unomuza sei mumwe wako pakati pousiku kana wakuda vanolavira dzimwe ndakakomenda zvichinzi ini ndakangonzi kana wonzwa kuenda nokupfekera kuseri koko ndakarora hanzi kana wonzwa kuenda nokupfekera usandigunzva asi unogara wangobvunza zvoti inongopfekereka mbijana mbizvo kungoti pfei okay right madzimai ari mudzimba kana manje murume kozonyatsotarisa kuti vakadzi ava vazhinji vavo vanofanira kurangarira one thing pandakamuroora mukadzi uyu ndakanga ndine vasikana pamwe 5 ndokubva ndataga mapanetisi andoda imimo ndobva ndamwana ari paari right saka kana wochizoti waamumba wabva wachinja kuita rwaifi wanga uchimbomunya kuti uri girini wangoburuka pasi watofanana nedanda wawe blue yavai zvawananga uri zviyacho zvandakakutorera gunzo kumba hazvifaniri kuchinja ndozvikunyanya kuzoti varume wapo izvozvo because waipretenda uri gunzo ndakuchiona kala yako chaichaiyo manje taiziva kuti ndikasvika mumba ndosvika ndichibviswa masocks namai mwana iye zvinezvi unotodaidzirwa disaibusizenyu muri bhazi ipapo asi mune kobhuya ndakatonga tiinezve ndomandikuzi ndibvise bhuku dzavo kuti bhazi munotivigira madhaka pandakakunyenga ndakanga ndakatopfeka rensuit pamwe kwaitonaya noti
iramadhaka kukorobha kwako ndokwakosha kudarika iyi. Inini haibhilivi kuti vakadzi tofana kubatsirana navo varume vose ngavanyidzwe ipapo, tofana kubatsirana nevakadzi vedu. Mai mwana kana vari vachienda kubasa, iwe free time ikawo wachawo itawo izvi, but havafani kuzorelaxa manje. Vakadzi vaya havafani kuchizorelaxa kuti kune mukomana ariko kumba anobika nepaukendi pavari off havachatobiki. Ndozikuda kundoenda kuya kwadorozorora zvo. Ndinozosangana nevamwe vanoti kumba hakuna munhu munozongoshanyawo. Tinoenda tichinovhakacha ndokuonaona kuti asi paya hazisizvo kana zvichiitika, because tinoite kuti ndikubatsira umwe wangu kana paanenge ari free ratoo basa rangu unenge wakutotumwa enda kunobika muriwo inini ndichiti ndakamborara ndichamuka hangu ma11 kana mane nzara madomasi arapa mukaziva ndakaroora here. Ini ndofunga kuti izvozvo zvogona kuitwa hazvo kana munhu vachishaya mapoto. Uchaya mapoto mune expiry date anytime munhu anokuda kudai. Asi zvomukadzi wakauya kumba ziva chawakawira kumurume, ziva kuti wakauya kuitira murume wako. Hapana chandisingakuzi nezvange nini zvamudogara kuchiudza mai mwana kuti ndakazvarwa muimba mune vakomana chete, hamuna kana musikana mumba vedu. Kukorobha kukuya ndinokuya kutswa chinotswa zvese ndinozviita, asi pane chaishota chakakonzera kuti ndikuise chii pano. Saka kana ichocho chaishota chacho ndikaya ndachishaya futi wauya hazvichashandi. ndotobuda enda kutobuda zvese wakanoona mama mumusashu mama akatopukutwawo muchitoone nemubhedha wakawaridzwa masinganoi pane chaishota ndochandakatoona chaishota ichocho ndikazochishaya manje ndakunochitsvaka sikitira netsai. Saka vakadzi ngavagadzirise ipapo kurangarira kuti varume ava hatina kuzvarwa nhasi nokutunzi mukadzi we. Takazvarwa tikakura tikatombogarawo bachura. Stage yekubachura ngavairangarirei yekuti ndakanga ndindega ndichizviitira zvinhu zvacho zvese zvavanofanira kuita ivo ndiri ndega. Asi pane chakazotsota, munhu wokutandadzana naye ndiye mukadzi, ilula ndomai mwana. Zvokana mukachizouya mukandiudza kuti nhasi kana vhiki chairo pondo, no it's fine, chigarai makauya kuzogara mumba kuti tite vaviri, kune vanongofawo izvi vachirega tibude. Saka tinotanga hakusi kubatwa, ndikuda kuti amboyaya vabatwa. Chinotanga hakusi kuti matibata kuti taita girlfriend, chinotanga kuti inini maramba nezvinozonoswa paugirlfriend ndochinotanga umozomubata yanyasimenda toenda. Saka gadzirisai, sosai musha wenyu munhu asapoya. Papo vakadzi ngavagadzirise ipapo kana vachingoda kuti dzimba dzimiri dzisapwanyika. Respect munhu waunaye, so sauzive kuti chinobudisa munhu mumba munomu kubuda mukoma vakamira ndanyima mumba. Saka next thing semunomujoni kutosangana nawo murodi kwakutosvetera goni, ende kuti umudose munhu atanga kubuda kunonedza chero ukachizopopota ukachizodika pane zvaatoza zvenyuwani kunzou. Saka zvakutonetsa kuti umudzose, gara wasungirira kugaya kwesati yabuda mufenzi. All right. Thank you Agadzi, thank you very much. Thank you. Tinomwe kora ari palaini rega tivanzwe. Thank you very much. Kola muri palaini, taura yenyu, taurai 2 minutes pana mwari kufona. Tingoti wangu. Taurai. Hello, SIS MELLY Magadi. Ndiri right, muri sei? Hello, SIS MELLY Magadi yenyu. Ndiri kukunzwai, muri sei yenyu Agadzi? Okay.
okay. Andiri kunzwa angu makomenti ari kutaurwa navanhu vakasiyana-siyana. Chandiri kukurudzira hangu chandiri kuda kutaura panyaya iri kutaurwa parizvoti andiri nani hangu SIS MELLY. I think nyaya iyi inoda kubata kuti both sides mukadzi andiri nani hangu kana mukasimbawo neweso wakateerera ndinokukwazai inu. Andeimberi anjati. Okay. Mukadzi nemurume vanoda communication handitika. Because nyaya inoitika ndeyekuti zvone mukadzi even murume waugere naye asi zvinhu zvinoitika kune mukadzi uyo handitika zvinosiyana-siyana. Because nyaya ndachinzwa makomenti akasiyana-siyana kune vanga vachitaura paipa handitika. Asi nyaya yatinoona ini ndekuti isi takambogara nevakadzi vavairi handitika. Vakadzi vaviri? Yes, of course. Vakadzi vaviri like vose one time? Ndambogara nevakadzi vairi. Chii changa chaitika mamatizigwa nevose kawane here kana kuti mamaroora tu vakadzi? Ndandaroora wokutanga for more than 17 years. Ndobva ndazo ndobva maroora wechitu. Ndambotanga ndaroora mukadzi wokutanga pandaita 17 years naye. No, ndakambotanga ndaroora mumwe pandaita 17 years naye. But ndakaonawo maerrors aiitawo panyaya yakaitaurwa kunzi pandazoroora mumwe wechitu after 17 years. Okay. Saka munavo vose so? Ndakazosiyana newekutanga wewe, but nyaya iripo ndoda kuti ndidise vanhu vasinge vachikunzwisisa pazvinoitika ndezvokuti zvokupa munhu mari zvekudzinopa munhu mari yese, yes of course unomupa mari yese, but ndo zvandaita kune mukadzi wokutanga. But taita problem no so far ndaane umhani wechitu uyu wekutanga ndakasiyana naye. Okay. Ndakazosiyana naye. Alright. But pane feedback yandiri kunzwa ndoona kuti chiri kuitika. Ndiri kutozviona imimi ndofana muri kunzwa macomments double muri kunzwa zvatutaura katutu. Handinzwa poitwa sei because ndiri kunzwa feedback yakanyanyisa. Alright, mina ndikudonhedzei ndikudzosei. Right. Ndandichivanza shuwa zvidzokora katutu saka zvatonetsa kuti pari kufamba sei. Right. Haisiriyo inema. Yavondei. Ndiyo here. Hello, yeah, zvaita ndi? Zvozvaraite majeso ndakuna kukumbesimera. Nyaya ndada kungotaurawo yandakaexperiencewo mumarriage yangu yandakandinayo yekuti zvone mukadzi yokunzi mari unopa mukadzi wese mari ndaipa mukadzi mari yese. But haisi love much panyaya iyoyo. Mukadzi wangu inini ndaiti kupa mari akasingarongi neni aingoita zvinhu zvake ega. Nyaya dzebonde dzokutaura zvese zvokuti unozodai unodai unoita kana musikanzwa uona kuti ndasingaite izvo. But ndakaona kuti for 18 years for 17 years ndinogona kuve ndiri munhu ari abused nekuti mukadzi wangu akasingandiunderstand asingandirespect for that. Pandazoroora mumukadzi handitika. Ndaroora mumukadzi ndasiyana neuyu and then uyu akazoda kubva and then ndavananzwa zvese pandamudzora pamba handiti. Ndamudzora pamba pandaona haana kuchinja akangondisa kumukwadidi pandamudzora futi wanamusiyana naye futi handiti. Pandagara neuyu wandinaye uyu munhu anonzwisa kudarika uyu both akazwa mamistakes aigwa nokutanga. Nyaya ndoda kutsanangura ndeyekudai so zvokuti vakadzi vakafanana vakadzi vakasiyana. Takasiyana pai ndayanzvadzi takasiyana pai. Performance yevakadzi zvinoitwa nemukadzi pakuti murume ave agotsikana pabonde vakasiyana. Asi right, performance. Asi vakadzi ava vanofamba zvakafanana here, vanonaka zvakafanana. Vakasiyana, Ai, alright, fambai nazvo tinzwe. Makatosiyana zvachose. Okay. Makatosiyana. Saka nyaya inoitika ndekudeso, rudo runoda kuti muchitaurirana kuti mukadzi nemurume kuti uyu anoda zvipi ndezvipi zvaunoda mukadzi uchibvunzawo murume uchibvunzawo mukadzi wako kuti ruende mberi. Mukasauya musina kuwirirana ipapo roti ndenya zvifambe zvakanaka. Exactly.
andimona sonzwisisa saka once wangotadza wapesanisa zvinhu izvozvo kuva zvina zvifambe nyaya dzokunzi hanzi mari kana tichichi mari kana munhu ane mari nyaka yaita sei mukadzi anogona kuhura saka haisiwo nyaya chekuti solution yekuti chii munhu hanzi hanzi ane mari unofadza mukadzi but nyaya iroro rinongodewa kuti vanhu vawirirana unonzwisana kuti ndezvipi zvaunoda ndezvipi zvandinodawo inini musangana pakati mukasawira nepavo hapana chinobuda ndakasangana nachera kupera no problem saka muna chera mari makore mangana chera izvozvi chera ane 31 years right now mave nemakore mangani muri mose nachera nachera une 7 years 7 oh okay apane 31 alright saka runyatsoitigwa zvose zvamaishuvira pazvamakashaya kwekutanga uko exactly no problem uyo kutanga ane munhu ane hasha ade kunzwa zvokuita haatombode anogona very violent saka wakadzi njandokurudzwa njokuti iweni respect nemurume wako kutaurana nekubvoridzana nokuti kuti hasha kuti zvandakanzwa kati zvakamboita ninguwe inini handinzaro ukangodaro chete imba yako haigariki haina peace apozona murume anopesera angoti kana anga asina violence neyo kana kuti hasha kana kuti anopesera angotiza silently andikuzona even inini wacho kuti tange ndakazoona kuti inini ndiri kugara hamwe nemunhu ndapesenda tsvake girlfriend before ndisati ndaroro yanditi saka ndakutanga kungoitawo zvangu zvandaingoitawo because anasona kuti munhu ari kuita se nzwisise ndikamupa mari ndikamupa but angoronga zvake ega inini banditawo girlfriend kana angoitawo zvangu ndichitawo nangu zvangu ndega izvozvo saka izvozvo zvinokonzera kuti imba isamira zvakanaka chinokukudzirwa chekuti taurira naye mudzimba umu kuti iwewe pabonde uri kuda zvipi ndezvipi zvaunoda zvinokuitira inini zvitoro zvandinodawo kuti ndezvipi zvinondiitira musangana pakati handiti noti kuti iwe unoti bozoyo zvitaurwa nevanhu pepeka hazvo zvinoitika kumunhu wese kuti uyu anoda izvi unoda uyu anoda izvi zvofamba zvofambirana kunyepa musanyeperwa vanhu vakasiyana maberekero vakaitwa sevanhu vakadzi vakatosiyana zvachose kunyepa ndo chokwadi chandinotaura kuti vanhu vadzidze kuti chokwadi bonde rinoda kutaura communication is very important true ende kupisa kwemiri kwakasiyana mumwe anopisa miri mumwe hadziye miri akatotorwa zvachose mumwe akwanisa kupefoma anongoti zvaangori izvozvo ndizvozvo saka unokutora kuti iwe unoda zvipi muchitaurirana ndo rinonzi rudo asi mukaona vanhu matadza kuwirirana hapana kwamurukeni pakaipa zvokwana kune vanhu vakatonhora kuti zvakaoma sikana zvokwana vakatonhora wodziya sei zvinoda mai zvakuda kuti mubatsirana sei unoda kubatsirwa sei muchitaurana semurume wako kune vanhu vanobatsira variko even varume tinozwa varume inyaya yendira kumbotaura iyo nyaya yekuti kune varume anokupedzisira kunzi hanzi haichamira kana kuti haachakwanisa kupefoma ndidi kune vanoti kune varume vanongogona kutaurawo vachipo mafungiro avanoita but vasati vasangana nazvo zvinhu zvezve zvinokonzerwa nekuda kuti dzimwe nguva munhu zvinogona kuitika semagetsi aenda zvachose kuenda zvachose but aine shungu yekuti denda dai but nekuda kwokuti zvaenda hapana chanokwanisa kuita but vanhu vanodhaja vanotaura havasati vasangana nazvo but chiri kwezvekuti vanhu varume ngavaedzawo vanokwanisa kuti kana vadai voitawo maexercise vachiita sei zvinoto kungogara kana kuti bozi zvinopesa zvangoenda zvesho magetsi anene matara zvikukutu hanzvadzi matara zvikukutu thank you hanzvadzi nekuti dzidzisawo nekuya muchitaurawo makamirira varume thank you very much dzimunzevere kaiti mbonzwa wambo thank you hanzvadzi thank you bless you Kola hello. Hello? Babe. Switch off the TV. She's line up. Hello, SIS MELLY. Yes. My husband want to contribute also. Okay, alright. Nana to kumbuka kuti ko unopona chii sati varume. Alright. Ngavawi. Murudzi? Shona anoteerera program nini timtranslate murudzi
Mati? Murudzi. American. All right. Okay. Let him come. Okay, good. Hello? Hello, brother. How are you? I'm good, and yourself? I'm very well. Very much. Thank you for being on the show. Okay. Yes. Now you can go ahead. You can contribute. My comment, sometimes my wife told me about this, so she asked me these questions. To me, and I've been, I guess I've been on that side. I've been the guy that has had the woman on the side. Sometimes it's just, guys just want more. It could be the guy. Or it could be the situation that drives it. So it isn't always necessarily a woman's fault or a woman driving her man to another woman. It could be something that guy just wants. Sometimes it's basically about being true to yourself. So, in other words, it could be the guy wants certain things that he doesn't have with his spouse, and so he's looking for, he can basically be himself with somebody else. A lot of times I think that might be the reason why men go outside. They sometimes put their women on a pedestal. So with this other person, you can be non-committed as far as your emotions and as far as who, expectations and things like that. So a guy can kind of basically, he can kind of empty himself with this other person without an opinion or without recourse from the spouse. So when you're with let's say this side person, you can actually be you, because it doesn't really matter what that person feels or what that person thinks. So you can kind of be yourself a little bit more. Okay. But now, brother, what we want really to know is, you have your wife there, right? You are from another country, she's from another country, but the respect is the same, right? What is it that is causing man to leave your beautiful wife inside the house to go outside? Is it because these ladies, is there something that they are doing that you are not happy with? Or is it just lust? Maybe you're just ending somebody else out there, but there are no reasons. The main idea for this life is, we want you men to be very much open and honesty. What your wives are doing wrong, some things that you cannot even talk to your wife, or maybe you've been trying to talk to your wife for quite a long time to say, hey baby, look, this I don't like, this I don't want, but she keeps on doing the same thing, so that we can be able to correct one another. Well, to me, in my life, I can say like this: a lot of times it's just being open, actually being open and honest and communicating what you really want. A lot of times, like I said, we kind of, when we view each other, like when we have certain expectations. So this might be the woman that you marry. Right? You can marry the woman that you have an ideal, this is your wife. But a lot of men want something else. It might be the woman that they marry, but on the side you still want something more. You want you're kind of like your cake and eat it too. So it's kind of like, why do men go to strip clubs, right? There's a different kind of woman that you find in the strip club. You don't marry that woman that you find in the strip club. You marry the woman that you feel like that's gonna be 100% to you. But in a sense, you still look for that erotic woman, or you want that woman that fulfills your lust or your desires at the end of the day. So a lot of times it's a communication. So if you're looking at your woman and you want these things from other women, then you have to be open and honest to say to your significant other, this is kind of what I'm looking for. It may not be, you don't have to necessarily be, she doesn't have to degrade herself, but there's still, again, there's things that, same, on the opposite side, there's things that women want too. But a lot of times we kind of have these, let's say we want a woman like our mom, right? Most guys want a woman like their mom. Most women want a man like their father, right?
So we have these ideas of how we see our men should be, right? And we may put that on a person, and then when they don't fit that mold per se, you're not getting where you actually want, you know, because we say we want this, but then we don't really want that. We want something more. And it doesn't necessarily have to be, it doesn't necessarily always have to be physical. It could be just being able to communicate. Communication, to me, is key in a relationship. So if you really, you know, I don't care what it is, if you could talk about it at the end of the day, you know, even if you disagree on whatever, you still need to be able to communicate and say, hey, this is what I'm looking for, this is what I wanted. And then if you have that with your wife or you have that with your husband, you can get past pretty much anything, I think. Okay, because you know what is happening, my brother? I have had so many men that are coming to me complaining about the, remember when you get married, right? When you choose the present wife that you are having right now, maybe probably you were having 2-3 girlfriends, but you saw some other qualities that you saw in her, or maybe the love was not the same with other ladies, and you chose her. You say, this is the woman that I'm going to spend the rest of my life with, right? She comes in the house, she's doing everything for you, she's doing the laundry, she's cooking for you, you are laughing, you are joking, like you're playing, you're doing everything, even in bed, when it comes to bedtime, she's doing everything that will impress you. But now the challenge comes 2, 3, 4 years down the line. Whatever that she was doing to you, or what she was showing you before you get married to her, or when you just eventually got married to her, she changes like a chameleon. She's no longer doing exactly what she was doing in the bedroom. When you try to touch her, she's saying, I don't want this. I'm not feeling okay. I'm tired. I want to sleep. You know, things like that, right? When you used to get married the first time, you would come in, water for the bathing room, the bathtub has got water, food is ready, things like that. She will take off the shoes from your feet and things like that. But she's no longer doing that now. She's too comfortable. She can no longer do any of those things that she used to do before, right? What will be the reason? Is it part of... No, I understand what you're saying to say men are looking for women who are like their mothers. I get that point correctly. But what about our sisters? Like my sister that you are with right now. Is she the same woman that you got married to? Or there are some other certain things that has changed inside your relationship? Yes, there is changes. There's changes. I mean, even, you know, there's changes, and I understand that too. You know, sometimes we've had to deal with that. But again, I say communication can help you get through that. My wife does everything for me, and I really, you know, I commend her on a lot of things that she does. You know, but sometimes it could be. I think you know, for us. It's like there's certain things that we argue about, but then we come back and we communicate with it, and you know, sometimes our arguments can be very, you know, be big. You know, sometimes it could be sexually motivated, and then sometimes it could be other things. You know, but you need prayer with that. You need understanding with that. You know. No, if you made a commitment to the woman, you have to consider all these things. You know, is she really the one you want? But then sometimes, like I said, men want what they want. You know, it may not even be that the woman is doing something wrong or she's misstepping. You know, a lot of times it's both. You really have to both look at things and come to an agreement and say, what is it that we want? Your ideals of marriage may change. You know, your ideals of what you want may change, and 2-3 years down the road, that may be the case. But if you're committed to this person, then you can find a way to work it out, and that's how I see it. I mean, I can't sit here and tell you that I don't get mad with my wife, because she'll probably tell you I get mad a lot. You know, it seems like we might argue. You know, we might argue every once in a while. It could be over something small. But then we come back and we talk about it. So does she do everything that I want her to do for me? I can't say that she does everything, but
you know, to me, I look for her to be who God intended her to be. So that's what gives her the cushion to for me not to put my ideals on her, you know. So a lot of times, like you say, you have to pray about things. You have to talk about things and all that. You need all that to basically make the relationship work, because it's hard. It's not easy. It's not something easy. Because, it's not. I mean, to me, it can be easy. But then again, you got two people that basically have, you know, for us, I'm American, she's Zimbabwean. So, you know, I'm trying to learn her and she's trying to learn me. But I'm sure if you have two people from the same country, it's still the same thing. You're learning that person. They have to learn each other and you have to grow together. So it takes time to do that. Yeah, true. You know, and if you spend time with the person, you have to be willing to do that. Why we would go find somebody else? Sometimes we have to look within ourselves. We have to be honest with ourselves. Yeah. You know, it may not be something that the woman is doing. You know, I mean, it may not. Then it can be. You know, that woman has to basically be open and honest with herself too. Is she doing everything that she needs to do? And I understand this from your culture. It's not so much about the cooking. It's not so much about the cleaning and taking care of. It's about, for me, you can put all that to the side. It's about basically getting to know the person that you're with and basically spending the time. So just because you cook and just because you clean, you know, it's more than that. So that, you know, and each person has to basically find that for themselves, or each couple should have to find that for themselves. Now you brought this issue with another angle. Now it's totally different from what you have been hearing from other Zimbabwean men that have been contributing here. Maybe probably because they are also from a different nation, I don't know. But now what you are saying makes sense, though, to say it takes two to tango, and marriage is a hard work. You both have to contribute, guys. Both of you have to work together to make this marriage work. That's what we are saying, and you have to compromise sometimes. It's not all about women do this, women do this. Also, it's about you men. Now I get what you are saying. Like, I'm looking this at a different angle, and it's really quite, it's really making sense, though. So, my brother, thank you very much, and I just pray and hope that our sister that you are staying with, your wife right now, will keep on being here. She's not going to change at a later stage whereby you guys should come to us crying, hey, please talk to my husband and things like that. As you are saying, it's like you're understanding each other. Keep on, you know, communicating. Keep on, you know, reminding each other that you spoke from the word go to say, baby, I want this. Baby, I don't want this. You know, keep on communicating. I think you will go far. Thank you. Thank you, my brother. Thank you very much. Can you please bring your wife on the phone? Yes, she is. Hello, babes. Shawandiomesera naye nokuda rurimi nokuda kushonyorora chirungu naye murungu wako naye wakamuwana sehanikira kwe ukundiwe. How are you? Ndikati kuzongoda kuti ndoshonyoka chirungu rurimi neuchirungu. Anditi asi muchangorora naye. Saka iwe wakutotaura sezvaari kuita izvi. Toni yakatochinja. Ainambochinja ichiri yakangoda ameno pamwe vanondinzwa but kwandiri it's okay. Okay, all right. Uriko kunyoka uko? Treated. Ukaita lucky iwe. Matweni mwane? Tine 3. Uri wakare. Hayo wagara. Chengeta murume wako shamwari. Uyu murume unowisau. Kai tinotaurana tinodii sometimes hapana. Kungoda kungonakigwa ngobuda kunze kungoda ku want more as otherwise chinoshamsira hapana. Ndizvo vanotaura chokwadi macultures akasiyana. Maculture akasiyana. Anototaura nyangwe pane chinenge chichitonetsa
like even bonde anototaura kuti uri kundinyima wagarisa imbonditangawo not kuti iwo nditange nokuti vakadzi sometimes tinenge tichingoti mamudzi edu anenge ari different. It's not like always paunenge uchingonzwa kuda asi murume anotoda every time now and then vakatosiyana nevakadzi so anototaura kuti chitondipa so ndo zvimwe zvinenge zvichikonzeresa but isusu yedu relationship marriage yedu inoshanda nenyaya yecommunication. Aiwa saka paurana dzimwe nguva but tinongopedzisira tataura kungoisa makadzi patable zvandizvide netoni yekushandisa kana tichitaura anotoziva kuti izvoni kana nini ndichitaurwa nenani ndezvekukwidzirwa voice munhu ngaadzikise voice otaura nemi zvakanaka then wozongoingonyengereranawo hapana marriage iri perfect but izvi zvinoda kucommunicata. Kana murume wako achido dogstyle inini chaiyo dogstyle iyoyo naandisingaide deka mukamubvunza naandisingaidonda ndaitotaura kuti chibereko chii but takatodzidza aiwa ngatitonga titeiso kusvikira kuti ndakutotiwo nhasi ngoite iyoyo unodzidza plus necommunication not kupretenda as if uri kuzvifarira usiri kuzvifarira munodzidzisana. Iwe wakanga wachitla dogi wakanga watinorume iwe mutlawo dogi waihle waitla dogi wakanga wakuti inorume waitla dogi wakanga wakuti inoruma sismeli kune vanhu vakazvarwa zvakasiyana kuvarume munongozivo tatimbori handisi kuti ndakarorwa ndakazara but munongo wakambono vanenge vasino kudaro kuti akatakura handiti saka zvaikurwadza wakatakura saka maamerikani ose ndo zvakaita here kutakura kunyebera nainini ndasa ndakatombono zvakadaro aiva vakakomborerwa zvino wakazojaira ini kuti zvogwadza kauzojaira unotojaira ende unotoratsonzwa kuti chinyatsototi ndipapo sisimeli ndozviraitonge munhu une chinhu chakashama stereki ugere unodla neriva ugere aunodla neriva ndodya neruva sesimeli isusu totoita zvese kubika kucleana but nenyaya yekuti macultures mumwe murume like wangu anoti handakurora musikana webasi kuti every time unongo chingocleana uri kungobata uchingocleana uchidiwoti nekuti ndo zvatakakurawo tichidzidziswa iwaunzwa culture yako because iwe kwavo vanoti 50-50 iwo cleana inini ita so but inini kwangu nenyaya yekuti ndo zvandakajairawo kuita zvekucleanawo nechii iye anenge achitoononge pamwe ari kutondiomeserawo nechii but ezvinezvi akutoona ndo zvandiri ndezvinhu zvaanofarira handisi kuti ndiri perfect but kungoti munhu anongozodzidza kuappreciate ende anototaurawo kuti zvimwe izvi handisi kuzvifarira iwo zoadjustawo iyewo adjustawo. Alright. Saka pawakanga uchipinda kuno rogwa family vakatokugamuchira here vekoko vemhuri uko kana kuti vaitotiwa tiri munhu une nyika vagamuchira vakatondigamuchira vanga vatoriko kumuchato vakatouya kuzimbabwe kumuchato vakauya vakatorora kuzimbabwe vakatobveko maafrican attire saka inino kwavo vakatondigamuchirawo vanototedzero zvatinotoitawo. That's good. Yewe takakuziva nguva yatakadouyawo vakatoombereswawo zvinongoitwesiwa kwasha yekuzimbabwe. Good. Ende vakatoona kuti plus mukadzi wekunenyika une tsika dzakanaka kudarika veko vakanosvuta vachibayira nemapanga vachimwe vachidini saka kwauri wakatowana zvinhu zvakatoita murungwe aiwa munhu mutema haugere nekuti vanhu vanozotinetsewo zvimwe zvinhu zvanoda kuzokuitisai but munhu mutema iwa munotaura muchiwirani haiwa ndafara zvokuti dhumini wangu utitenderewo kuna sivare uti kwai kuna sivare varambe vachingove pano tinovada zvisingaiti vachikontributo vachisununguka vachipombonoka handiti pavanozoya kuno kuti mbovaonawo asi kana vaine vanin'ina vavo vasati varoora vaya pane vanin'ina vari mumudhayaris vakutotsvakawo kuti vangawanikwa sei varipo ko chichesitiravo zvoiwe chivaunza pano padheo kuti vaamboita timboita show one day ane shamwari dzakewozve tichivakadzi vachipinda pane vanhu vachiita video call vachinongana pavideo call vachinongana vachinyenganawozve alright vanenge varipo kazhinji tinounza
iwe muswati unondiudza kuti sisimeli unotaura nasivara andika ogadzisa omabhalaisa vouya vonyatsogdzidhimba musatoita vasikana nekupinda 1 nemafesa awo pavidhio call apa munhu achiona wanoda vachinotaura kuseri vauyewo kukuzhe ikoko vanotondinetsa but kuti kutodova nengewe but unonge uchingotya kuti pamwe unozonyadziswa kana tichingodzoredzera hakana vanoziva kuti mamerikeni anouraya vakaita zvokutamba anongodhugwa nefuti musoro techingodzoredzeravo vanoda zvokudiwanikwa vamwe vacho asi ufunge alright mningina wangu thank you very much I love you ne sharp thank you love you too. Good night bye right saka ndo nyaya tikuda kuti muwane kuindawo apambosheku vaviri vatatu panozokwira ndege vakabhuruka vakaenda kunorogwa uko nemamerikeni zvikatifaira zvichitobuda zvakanaka wakatonogarawo zvakanaka ikoko hallo asi akudi vanenge vane maspiritual husband nokuti ani mahotwai vakatakura varume ava kamwe spiritual husband mbomira utangwa namatiko koda kuti uindewe toda kuti avaunze vakauya 5 moitawo video calling wo 5 vasikana muchizvitaridzawo face dzenyu musina makeup anomaona vachikuonai muchizotaurirani handitya kana musochona uno show yavanouya vamamerikani unoya usina kuisa filter nemakeup unoya uri man to man anomaona kuti anyatso kuona harungofona hello yes masikana seyanzvadzi hallo sisi dzimai imwe foni muri sei ndaswera hande ine nyaya tinzwa right ndine kutinzwa nyaya yemaamerica lenga achitaura ane mafundamental issues ataura zvikuru atinoona kuti isusu vanhu vechirume ka tiri kuignore takuda ndichabata ndichatara kuva short and sweet mwari achisika adamu chekutanga ana kumupa mukadzi akamupa basa yes amupa basa ndokuzochimupa mukadzi achimupa mukadzi kuti mukadzi ave mubatsiri waadamu akakwana kureva kuti basa remukadzi nderekubatsira murume atori nezvaari kutoita kureva kuti kumukadzi ka it's either munhu akubatsira munoenderana simba renyu mese your potential levels akaenzana kana kuti mukadzi one wenyu ari above the other but mese muri pakubatsirana kureva kuti hapana noti mari ndeyangu kana kuti chino ndechangu kana takutaura in terms of marriage set up anditi ufuchi pachiafrica ka panonedza munozviziva imi kuti mari yababa but ndizvatoda kugadzisa izvozvo there's nothing like this is my money this is my money this is what if you got money it's our money together Kola hello taurai muruta muchikataridza kuti network yenyu yakaita sei saka nyaya iripo ndeyekuti isusu vanhu vechirume ka chekutanga tiri kuti basa rangu inini nderekuchengeta mukadzi because it's my responsibility a god given responsibility ndo chekutanga bhaibheri rinototaura richiti awana mukadzi awana chinhu chakanaka uye zvaitirwa namwari uyo ari kunzi awana mukadzi kwete girlfriend kwete kuchaya mapoto saka zvekuchaya mapoto izvi nekuzoitirana zvamunozoitirana zvokuti rende hafa hafuda zviri nyore kuita because it's not a marriage set up saka fanira kuti neta ipapo because hamuna kuwanana according to what mwari want alright kana muri mumarriage set up iri marriage chaiyo chaiyo hatifanira kutaura vatokutaura ndosaka vanhu vachitanga vapiwa macertificates kunzi machata certificate yekutanga but hausati vapasa the marriage thing kureva kuti it's a journey rwendo ende rwendo rwemarriage runonetsa ndosaka kuru vedu vaitaura kuti gomera uripo
but still varume marriage vacho kuti pane zvimwe zvinhu zvavanozotora futi for granted. Takutaura in terms of role playing. Ndinokwanisa kuwachira mudzimai wangu, ndinokwanisa kubika, ndinokwanisa kuwachira vana, zvese ndinokwanisa kuchira nokutwara mumba. It's okay. Ndiri murume zvakanaka. Hazvirevi kuti at the end of the day ndinoenda kutofanira kutoita every day, but ndiripo futi kuti ndiripo kubatsirana. Especially vanhu vari kuno kumadiaspora kune nyaya dzemashift work atinomboita. Zviri common ende zvinofanira kunge zvichitoitika. So kureva kuti at the end of the day ndiri kutaura ndakarerekera especially on the spiritual side. Kuti Mwari ari kuti chii kune vanhu vakaroorana nevanhu vasina kuroorana. Then those the biological side. Do you know kuti pfungwa dzemunhu wechirume dzinomature up age of 35 going up? Okay. But that's we've got 50-year-old people who still behaves like a two-year-old child. Caller, hello. Need to get caller, something's wrong. Caller, hello. Caller, hello. Network. Guys, imi vakadzi muchifana kukwesha vasikana muchifana kukwesha kumeso. Hanti mawa kuti vari kuuya varume vekumiruko ka muchikwesha kumeso muchifana kukwesha kumeso. Hanimona muchikwesha kumeso muchigadzira muchiisa uma moisturizer muchiscrub kumeso muchididi kuitira kuti muso weziva renyengo unonongwawo handiti ukanongwawo unobva watoinda kumiruko titapudze namba kunoku muindeko ani mazviona munonogara zvakanaka mukaenda miruko plus zviro kanorambwa wasvika mhiriwo unotsvakawo magrina pastures uriko ani maona unowana wekuita uriko saka chigarai matanga kutokwesha muchigeza iko zvino muchikwesha kuseri kwenzeve uku muchizvigadzirisa handi mazviona hatisi kuda filita musochina kuti ati agozoti hatidi zvokuti kana vazosvika uko oti munhu wamakandipa asiri wandakaona musuya yatoda kuti unyatsokuuya man to man muso unozosangana naye wakati afilita anobva ati yeah baby you look different you look different hani maona right ndizvatenge chida hanisa kuda kufona aiwa vakadzi dzikamai nasarisi daily ngandataura vangu kuti zvichemo zvevarume ini ndachinyora pasi ndakudza ngati ndiri kunyora pasi handi hatiipedze nhasi shoyi haisi show ye-one day haisi show ye-one day ani maona right saka varume vachi vari kufona mapera here varume kana mapera tovhara show then taakuzodzoka nesaidi revakadzi mochita zvamuri kuita motaura nditi then vakadzi muchataura mapedza tozoita show yeboth parties varume apa vakadzi apa inawo ndakagara panapa muchitaurirana no mailunga I get now zvakuti waizama kutaura nezuro but unozati matauriro anosiyana iwe unozati unenge uchitaurawo pachiafrican chedu isi tichitora senge kutopopota sezvandongoita kuti ndikataura kuti muri kupopota handiona tete unenge uri kupenga pointe kwenga sirinyazobuda zvakanaka handiona because unongoketawo imweya but shuwa ndizvo zvawaitaura handimaona ndizvo zvawaitaura but ava vazouya vakainzodii vakasada kuchirungu chacho chakaoma achina chiita kuteerera chekuteerera chiona chizviwa asi aikupindura asi ndazama ndichorinanamwe bana jamawa mukomenti chedu ndazvinge ndokutaurawo zvemvura bathing room amhene koko chida kutaura nyaya dzekuti mubath tub mvura ndazvinge ndokoti mvura mubathing amheno koko animaona aiwa imposcrapa ikumeso aiwa kana kasi asi munhu kumaramba sana zvibatsirawo iwe munhu gadzirira antika gadzirira iwe munhu kuita kuti ndikutaura masingles chetapa ndikutaura manoti mukana wenyu unogona kungobudawo apa hanimona masingles ifano scrub kumeso chigeza yotenge mafuta angu kuti muso wesho unenge watoti kangavirei uchionekerawo utengai mafuta unenge utokangamira uchionekerawo kuti kuti unobva wanzi I want this one isi mubva matanga kudi kuti muchironga you never know kuti zvinofamba sei hanimona unotoenda munhu hanzi namba ndisikudziona unondidzira chirungu wasvikako hazvina zvichinhu hazvina basa izvo regai timbofonera more boys timbohanga chini ane uturu mucomment section regai timbofonera more boys unonotaura chinondidzira chirungu kana wasvikako waveko chirungu chie basa rei chirungu achiunzi mari mumba guys mugari maziva izvozvo chirungu achinonzi mari timbowa more boys nyaya yake yanga achitaura ina unondoziva nyaya yake kuti akatambwa rafu
regai timbudzo ini nyaya yake anondoisiya but imi mamuisiya. Tichazvitsvaka naye zvemistake yemabhatitapu chero wazviwa kuti naida kuti kudi zvechirungu zvazvina kana basa mhene ikoko yatozviwa tinotaura ndongotaura mhene zvazvinongoita naoda kungotaura chirungu chongobudawo chakangoita panganyuka mhene ikoko guys ndiregei wini mhene tatoti chirungu chakapinda toti mvura yakapinda mutoireti mvura yakapinda mamheno mukoma bobhosa chadai iri foni iri kuringa badasidaira foni chitirai zvakani mukoma mubvudzo cherarana 8 chero vazviwa imi saka munoti hatigoni chirungu moti hatigoni chirungu atozviwa so tochigona chirungu azviwa makambona chero vanotaura chirungu chechero vanombotorasika kubhaisa chaiko ndozvatongoita takakubhaisa mhene ikoko chero azviwa tikuda kuti kudimi ndimatobata zina basa iye atozviwa imi atozviwa zvakanaka chaizvo imi ndimatobata imi meda kunyatsa kuscrutinize kuda kunyatsa kuscrutinize kuti vakurektiva kuzorasika papi ndozvamamuchida but iye azviwa kunkomobhesi aiwa zvingava nenyaya yatiwe ndikandivafonera direct Shakira iwe chamwana wabike mafuta evana apa okay Outside maybe is busy. Maybe very busy. Right. Tinere one more caller mochiruma dataura guys before we close. Saka mandinzoka guys I hope vakadzi vese matora manotsi ezvakachitaurwa ezvakachitaurwa nanikikiri. Ka business partner vanoziva anogona kubika anobika kana especially kana achibikira vanhu vashoma vakafanana ne5 anobika kana achibika large quantities mpopa ndinenge ndiripo ndichibika ndega achiona anotoziva zvese everything anowana plus depending netype yemafuta anenge achida kubikwa ndine bhuku rine marecipes saka anongoziva kuti ndotora product magrams akati ndikubika zvakati ndongomuziva kuti maquantities ngamire so andowana anotoziva anomaona uyabva tonyorowo emameseji yemafuta uyu kanzi aiwa mafuta enyu kumberi ende habva aita zvekutsvukisa zvichibalance no anonyatsoita lolo achinakisa futi skin. Thank you Charlene. Thank you. Right. Aripo ere mumwe murume ari kuda vakadzi mabata mafacts aniti mabata mapoints because we are going to bring party to dare revakadzi and varume will be there to listen to you. Antika varume will be there to listen to you then vachinyorawo pasi zvamuchataura then tozoita final day now rekuconcluda mese muri tu muri pamukadzi apa and tichionesana kuti poitwa sei antika pogadzirigwa sei zvoitwa sei lolo matiza anodya aripo papeiro ndomupawo something andowana tichiona kuti zvikwa zanda ndzida kufona namba yakapinwapo zanda as long as uri munhurume chete anoona as long as namba iyo iri pinned up Chris kuri ariko Cape Town kuna agent ariko but asara nema body creams chete mamwe isakapera mamwe isakapera asara nema body creams chete ma oils nema face creams akapera takatomirira kuzomutumira kana apedza ma body creams waya right ndamba idzo kana aripo mwada kufona guys musakanga nema points angachita kuenda nyora pasi I was writing down anditika saka we find a date kweisuva tsvuku aripo zvakanaka skin yako tinongokuita zvinda neskin yako kana tikaona kuuk mune stock here kuuk iriko level kuuk iriko kuna agent kune maagents ariko kuuk 2 iriko right regai tinzwe uchu hello caller I was writing down.
Hello. Yeah. How are you, Simon? I'm good, and how are you? I'm good. Yes. Yeah, I just want to contribute a little bit. Okay. Are you from America? I think in this marriage story, I think if we just take the problems like what everyone is doing, we will not solve anything. Okay. Because to my understanding, I think marriage is a spiritual thing. Okay. So if we take it just physical and normal, then it's a problem. That connection will not last. Because marriage without that spiritual connection, it will be like we are going for the looks or we are going for the body of the lady or something. At the end of the day, it will not work. Okay. Right. So you need to be spiritually connected. Right. So how do you know? How do you know that you are spiritually connected to this lady, or as a woman, how do I know if I'm spiritually connected to this man? You see, Sisi Melly, that's why you see that verse my brother quote in the other previous brother. Previous brother, yes. It means if you are a man that is looking for a wife, you have to pray about it. Oh, you have to make sure that this wife I'm getting because I ask you for this wife from God. All right. Okay. Because some people, they don't even pray for the when they find a lady or what, they don't even pray or to do what they just because they think they fall in love. Then at the end of the day, they just say, I will marry this one. But for you to know that you are spiritually connected, you have to involve God from the beginning of the relationship. Okay. Yeah, then that. But you know, the problem of marriage of nowadays, people, they want God when they start to face problems. Yeah, true. Very true. But when the thing started, you know, the problem started from the beginning. How do you get the wife that you have? Or how do you get the man that you have? But you see, people, they just go in it. Then later on, when the problems comes, is when they started to say, God, oh, this man, what? But that man you have is not the one that God wanted you to have. Yeah. So how do you expect that thing to work? Okay. So is it because are you saying that's why most marriages right now people are divorcing? Actually, most marriages are not going anywhere because they're not involving God. They didn't involve God from the word go. They just got married because they met and she thought that maybe this is the right for me without even involving God from the word go. Yeah, but because the background of marriage, if you want to know all those things, people that are divorcing and what and break up and fight, if you want to ask that person nice, how is the background of their relationship, how they come to get to marriage, there's no God in it. It's just a relationship, then a marriage, but they never even put God on the center. Okay, what about those girls that are from Christian backgrounds? For instance, let me say the father and mother, maybe they are pastors, right? This girl is from a very strong Christian background. She gets to meet another boy also in the church, from also maybe from the deacons or from the elders of the church and things like that, right? They get married, but later on, the marriage starts to be rocky or shaky. They end up divorcing. Are you saying they didn't also involve God from the word go? You see, Sisi Melly, that's where many boys and girls, they are making mistakes. Okay. It doesn't mean that every man that are in church is a Christian. You know, some people, they go to church with their agendas. It's not like every man that goes to church or every lady that goes to church, that man can be a wife
material, a husband material. You know, a person can go to church but still doing wrong. That's why even a pastor, you find a pastor that do wrong things. But he's a pastor. Which means when you do the things from the background, you pray about it. You know, God will never disappoint. Will give you the right one, sometimes not even in the church. You can find the right lady that is not in the church, but comes from God. Then you can find, I don't know, sometimes not even a person in church that behave like you don't even know that God is there. But he goes to church every day. Many wicked things they are happening in church. So people they must not base with it. I find my lady in church because so this one is what God wants. That is wrong. True. Now I'm very happy. It doesn't meaning we say you must find that person in church or in. If you pray about it, God will direct you. Exactly whether in church or not, you will still find the right wife or the right husband. No, I'm liking you, Kola, because you brought another angle as well. We never looked at that angle as well, but you're now bringing a different angle to say no. Maybe most of the relationships are shaky. Most of the marriages are shaky or they don't last because the foundation from the word God was not involved. It was just a thing of these two people. God was never in it, so it can never go anyway. Of which we all know that for a house to be a good house, for a house to be strong, we need to have pillars. We need to have a good foundation, right? So if we don't have a good foundation of involving God from the word go, it will never go anyway. I think that's a very valid point that you are saying. Very valid point that you are saying. From my understanding, I see like marriage a spiritual thing. Yeah, true. Because marriage is starting from the beginning in the Bible, which means it's spiritual. Yeah. And people nowadays, we are taking it just a normal thing because I like this sister, I like this brother, so it's good we can still get married. But that love will not last because it's not like deep down. That's a feeling will fade away anytime. No, I get you now. I get you, and it's very valid point. Very valid point. Guys, I hope you are listening to him. Okay, what advice can you give to those who are already married? When they first started, they were meeting the first time, they didn't involve God. They just fell in love and they got married. How can they fix this now? They are in a marriage maybe for 10 years, 15 years or less. How can they fix their marriage? In that case now, it will be a bit difficult because if a person he was a non-believer and he married also a non-believer and they never know God and what they do was just a thing that they just love each other. Then that one now is difficult now, but me, the only way I understand, I talk on my own way of understanding. Because a person that knows God and the person that sees God, even when something happens that makes the love to fade away, that person will still have the heart to sacrifice for that relationship. But if you don't have that God inside you, then you don't even have love. Because the way I understand, God is the love. So as long as you have God in you, you are still have that part of even if you feel like this one cannot work, you are still gonna sacrifice for that thing to work. Okay, all right, okay. Where are you calling us from, brother? Those one that Namibia. So are you Namibians, guys? Yes. Really? Muzimba ari kuNamibia. All right. Saka vanhu vari kuti vari kunetsana voga mucomment section vakati aiwa ndeya chimwene wekumarawi, vamwe vakati aiwa muzimba uyu. Saka vanhu vari kunetsekana tega ndibvunze. Okay, aiwa tikuzwisisa aiwa utozvizva kuti hallo munin'ina uri sei? Oh, ndomba munin'ina ava ko una kundiudza zveiwe. Haungosina kundiudza zveiwe kuti bamini ariko zveiwe.
but une murume akanaka ufungi anoziva Mwari. Vamwari kodhugwa mudzimba kurohwamo. Aiwa, une murume akanaka anoziva Mwari ufunge hako. Ufunge usawo disappoint usawotinyadzisa iwe. All right. Andrazi. Thank you. Thank you very much. Point you. Thank you very much. Okay, sis Melly, good night. Good night, love you. Right. Hani maona yeah, good. Right. Saka anzizvo foundation yenyu yekutanga. Saka iwe muri kunzwa vasikana vari kutsvaga varume handitika. Even kana ava vekumhiri vekuningi vouya vekunze kwenyika kana vakuuya pano kutsvaga vasikana. Chitotongai kunonavata nhasi. Go and pray for a good husband. Go and pray that the one you are going to get here achange ari a good husband. Hanzi, marriage is spiritual. And because it's stated in the Bible. Therefore, it's spiritual. It starts there because it was there long time before. It was mentioned in the Bible. It was there before. So it's spiritual. Antimashona. So, mapanzu kwisisa nditika, right? Pane mumwe ere murume aruda kufona apa tinzwe. Ma comment section zvoma. Pane vamwe here guys murume wechimunhu chirume adafona hanasi varume vaduruka nasi. And guys, it's not surprising. There is accommodation munhu wese. Ani munoziva. There is ine vanhu vese, ine South Africans anombofona munozviziva, ine mavhenda munozviziva imi. Andika iye zvinoti ave Americans edu anofonawo. Tine India edu anenge achinyora zvatisingahwisisi mucomment section. Achingonyora zvirudzi zvomurungu achingoti love you, love. India anenge ari mucomment section imomo. Anoona tine vanhu vese panapa. We accommodate everybody. Tine vekumalawi vaya tinavo futi pano. Handiti maona. Saka tinavo vese please guys. Saka musashamisike pakafona any rudzi nokuti pano vose varipo. It's an international page. Tino vanongouyawo vane vachizviwa. Handitika muso vanenge vamwe vacho vane matranslators. Vanzi matranslation ekuti vanotranslata vamene pamafoni apa zvihobuda hazvo direct asi vanenge vachivatanza nyaya yacho kuti chiri kumbonzi kudi. Anoona right. Pane vamwe here kana pasina guys tifare, then we wait for dare remadzimai. This was a good show. Guys. Thumbs up to you guys. Komafuta kudebeni. Ariko Clara kudebeni. Koko ariko kudebeni. Ariko. Zvaunongoti ndibate kuWhatsApp parutaura nyemafuta vari kuti mafuta ku UK uyaindi kupei number dzema agents kuseri. Ndisaisa number pa public. Uyaindi kupei number dzema agents kuseri. Vari kudebeni uyaindi kupei number dzema agents kuseri. Vari ku Cape Town uyaindi kupei number dzema agents kuseri. Handika mongonotenga ikoko. Motenga kwamuri koko kwantika zvezviri easy nokuti kune kusina shipping. And zvakare kana aripo ari kubva kudiaspora ari kuya kunoku kana ari kubva kuuk ari kuya kunoku ari kuzodzokera please ndokumbirawo ndibatewo ndiroka nemafuta angu kana ari kuenda kucanada kana ari kuenda kuaustralia vanhu vekuenda canada australia vari kunetsera mafuta zvokutodaro but shipping guys kuti zvoenda sei zvokutondinetsa saka ukangouyawo unongotibatsirawo animal. Yes, there is international. Cape Town ariko ikoko Cape Town ukauya kuWhatsApp I'll give you my what. I'll give you the phone number. Zevan. Cape Town ariko, Cape Town kumafuta acho ariko. Hai varume nasi vamira guys. Ngatipewo love and let's appreciate men guys. Let's appreciate our brothers. Varipa Diaries guys by giving them love and likes. Let's appreciate them guys. My brothers Edu, we love you so much. We welcome you. We love you so much. We want you back again. The next show you have to be there. And it's gonna be the cards now. Ladies calling in and giving their concerns. So please make sure it's a date you are there. And you are there. And it's for a total grey purple. And perpetual problem with German. That is that truly speaking, we have learned a lot. In any church, that dzidza zvakawanda. Ndadzidza zvakamazviwaka kuti kwai kana ndobata usafishura ruoko handiti tozocha conclude zvakanaka musi wainenge yakutwa iri both sides ndo musi tino conclude iwoyo zvanhasi atidi conclude anything because asatanzwa kuvakadzi. We have to wait kubva kuvakadziwo tinzoti vakadzi vari kuti chi handika kuvarume then vosangana to pakatapa then we talk todi
tonzwa kuti tozvita sei tozvigadzisa sei andika zvofambira mberi tikudi. And this was one of the good shows guys. Magona tadzidza zvakawanda anzi madzidzei tadzidza kuti kwai usaita sango rinenge rekumaeuropean forest ameno countries kokoko atadzidza zvakawanda guys. Tadzidza a lot tadzidza zvakawanda truly speaking, and we could relate. Parume vasikana guys mamuchingopopota yenyu comment section muka, but kana muchinesitara muchidanyatsa mumboisa zvokuisa mafeelings epasaidika varume ava zvangwashara the most of the things you can relate. Iwe pachako you can relate kuti apa pano hadisika mugade nangu apa ndini ndachirewa apa ungati ndini apa marelate vakawanda tarelate hatidi kusara chinyeperana tarelate ndochokwadi chiripo chaipo ngatitaurei chokwadi. We were relating exactly kuti wange takazvagwa namai wani vakadzi naimende mutinonyadzisa kuti wange takazvagwa vangondibhowa chete ndivave kuramba dhogi munoramba dhogi mudati varume vanoiwana kupi dhogiyo kubva nhasi munhu wese kudhogi anozviwa kubva nhasi munhu wese kudhogi right guys. Saka morabo tobatana zvakare mangwana anditika tobatana zvakare mangwana not mangwana anyway, not tomorrow. I'll find a day pakatapa timbopedza neya prophet vayava then todzoka neyeduishi antika tonzwa kuti vari kuti kudi. Hans, thank you. My husband appreciate afara kutaura nemi. Oh, thank you Chelsea, thank you very much. Thank you Chelsea, thank you. Yes, we learn about the marriage kuti marriage ameno anomona zvokuvata nemazvinzwa kuti nyaya yekupata makapfeka mabhurugwa iyi musiyane nayo ini. Nyaya yekupinda machena nemabhurugwa izvo zvagara it's not healthy. Whether une murume kana murume guys, munhu afa kungoti wakapfeka bhurugwa hanimaona, munhu afa kungoti wakapfeka bhurugwa, munhu usavata usina bhurugwa hanimaona, munhu vata usina kupfeka bhurugwa ikati manje handingatange nokufanira bhatla airtime yevanhu denda ndine airtime ndachafanira bhatla timbohwa kuti vazana haufa kumba kuzvakaimprova here hanimaona. So guys, it's not healthy kubata nebhurugwa. Usavata nebhurugwa vata uchipindwa nemhepo, vata uchinyatsofurwa nesvimhepo andi uri kunzwa vata uchifurwa nemhepo. Usarara nemabhurugwa ini vanzi kuzimu ameno kana achiri pasinofunga apera manje kusimu anenge apera kusimu. I'm sure anenge apera. Right guys, morarabo antika tobatana zvakare. Take care. Vemafuta mese ndibate kuseri vese vemafuta tione kuti nhasi muchibva pano imi madiaries nevarume venyu muchibva pano varume mune vakadzi venyu make sure kuti tichibva pano zvikadzi zvadzima mafoni indai kunotamba kubedroom uko. Tichibva pano kana une murume wako make sure you switch off your phone, right? Switch off your phone and please go and play chikudo with your husband. We want to see only the singles kuma streets uku vachizula vanenge vachizuma vachitsvaka mastitu andika only the singles we want to see them in the streets. Married women please tichibva pano as soon as I get off this life, please husbands, dear husbands there at home, let those wives switch off their phones for tonight. It's 8. Go and sleep early. Make sure you are performing 4 rounds, 2 doggies and 2 I don't know. These ladies, make sure they go and sleep with you now. Not to say, hey, I'm still on my phone. No phone. Let them go there. 4 rounds, 2 doggies, and 2 the other one. I was up for a show. Hello? Hello, I'm just saying. Zimai my phone, and that's Zimai my phone. Madonna, alright. Madonna. Okay, guys, more antika, more rabo to batter antika.